so zvindakada izvonizvo izvo. Hello guys. Hey Sleazy, Eunice, Hopalunga, Rudo Mukombe, Murisei guys. How are you guys? And this was at Wi-Fi really strong shop Darren. Montre get it out. But yeah, not here bengi chikata chizimanza chikuti later not really strong either. Rosemary, Chigora, Rosemary, Petunia Chinyani. What do you say guys? Esther Victor, how are you? Gamungoshi, should say guys, Danaiwa nemvura wedwe. Danaiwa. Masaina sasimuka. Danaiwa. Tariro mutepaire. Thank you. Thank you, Tari. Danaiwa nemvura guys. Masaina sasimuka kukwira chaiko masaina. Apa nafamba ndisina ma allergies. Nafamba ndisina kana ma allergies. Mamoyo zviri sei. Daisi Mamba, zviri sei. Priscilla Makenenge, Natalie Maroa, zviri sei. Mai Alia Asam, Nometa Torai, Chantel Hobe, Esther Kamankira, Glama Mamazhi. But aiwa nasina noka kuya. Nanoka kuya because nanoka pinda muno manje. Sana noka kuya po ndanaiwa chokuti pano na mjobe kimurukuna yo. Sandi kudindiwa kwandeti wani mvura ikoko guys. Apa ndashika ndikati ndipinde mvura inopisa ndigeze kawani chipedza ndapedza life ndovata. Saka guys atinoda kugarisa pa life. Toda kumirira guest yedu kujere ukwanzi vanenge vachipedza kuona generation here vamwe kuti zvisanetsa muchitokiso. Then generation ichipera over auya. Mona tendai TK is zviri sei. Sibongile Marimo, how are you? Sabelo Shinga, what do you say? JC, Chichi, how are you? Sekesai Mazire, Bimbai Makara, Tanaka Mims, Mai Muruira, Mai Mutkwira. What do you say, Mai Mutkwira? Nisha, baby girl. Wayne witness, she say Petronella Chauke. Moruku luka simil. Ibe banda tota zatuno luka na dato gina gesa makeup. Nikuto feel uncomfortable ni makeup nimesikuwa nguso. Shalom Magodi, she say Peace Mashi, Grace Mujoma, Esther Barashe, Erika Makarange, Sarah Parker, Rosemary Shwere, Tariro Mugarisi, Maki Mavi, how are you Lizzie Elizabeth, Kina, how are you younger? Edith Magwenzi. Kurukuna ya wena iwe segesa iwe sabelo segesa idukuno kukwandiri but kujobe kwa kusinganya nyikuna isa like kujobe kwa kusinganya nyisukuna isa kungotangira ukusaidu chita kuchuya kokuna na sento kudai kuta kuzadza murodi mvura mai mwana kuta kuyerera iwe zvakaoma ndaswera ndabayiwa neflu ndarowa nemvura kuti ndichati flu kana ndichati masaina sakwira anchazivi asi cheno zonye ndarowa nemvura saka ndadzoka ndangobloka mino so hamwe zviri kufamba sei yesi muzukuru wangu maposa ainda kurova dai maposa chikandamina inda akurova kudai ndiri raiti kina zviri sei Mavis Njobo Molin Parnoda muri sei wendisha mavi uri sei. Right guys, itime tichifamba tida kumirira munhu wedu anzi generation painoperawo kuti kujere kusaita noise nokuti masvingo ari kwachida kuona generation saka iye akataurawo generation vamwe vari pageneration zvinotinetsei harimona. Ini guys ndambosafana kubvunza ini tichimirira munhu auye maswera sei mamuka iwai mvura zvairi kuita inzwai mvura maswera sei mamuka sei Salomon Ninja Dumela Madekwa na Abudhi guys muri sei ini I'm just praying kuti mangwana mvura isanaye because ikanaya guys Hanzi mani morusa. Oh, uri kuistila London shalom. Oh, bless you. Hanzi mwema. Dakanga kina kufamba nema allergies. Ndikutaura pano kuti dakanga kufamba nema allergies na iwe. Kukangama kufamba nema allergies. Kukangama. Kutsvaga pharmacy yakavhurwa mudhuze kudai so ndaona dzavhara nemvura iyi.
ndakanga anofamba nemaallergics zvakaoma, ndakatobhuloka chaiko. Waive waenda kumusha here nai maposa? Nai she has steam yourself lean. Hey, kudai kwakuri kumba ndasitima wena, kwandiri kwacho ndichambogeza mvura inopisa, ndichazama kugeza mvura inopisa. Kwandiri kwacho dai kwakuri kumba ndasitima. Temi mangwana kana ukanaye kudai sewedu wekumafaro uku vanhu vanofara seiko. Vanhu vanofara sei naimi nemafaro aya nemvura iri kunaiwe isisu kuenda kumafaro. Yes Tembi bebe uri sei tikuenda kumafaro vanhu tofara sei god kwera samasikuri sei. Hanzi akadiko zuva she's been too quiet. Ariko zuva angapinda masango, ariko zuva meno masango sango make mangapinda meno madhiridhiri akari kuita masango sango make basa ari kwake, probably uchamuona mangwana. Stesi Mutepa zviri sei memory chinyadza memory Teresa mazvarai memo haufa memo uzondiudza ungondirumirawo kuseri haufa mazono tiri zizizizi kusaidhuku tiri zi zvekudaro hatitozivi kuti zviri kufamba sei. Amen. Justice Jim zviri sei Pemi Adekoya, how are you? Lucy Chanakira Dzikiti. Nai guys, ndoda kubvunza mubvunzo womundipindure. Handina kana mbofamba kana ne eucalyptus oil kana nechi ndangozvifambira ndiri munhu. Vayamuda ndichitembei naimi. Zvakangoma hazvo. Thank you Priscilla. Tari murozvo zviri sei mamoyo. Right, ndoda kubvunza guys chimirirai. Nayasikana, is it wrong kudata X? We tongoti X weshamwari yako nai guys. Is it wrong? I want to ask. Yes favor. Torovei. Zviri wrong here nai guys kuti udate X yeshamwari yako. Be it mukomana kana kuti musikana kudata X yeshamwari yako varamba navo iwo pinda mudariro zvakaipa here asikana. Anoda kubvunza urai machinda. Is it wrong? Handichazivi omega tiflu ndanaiwa nati masainasa meno ndanaiwa nemvura meno ndangobhuloka meno zviri kufamba sei. Thank you nechinanga. Hanzi aiwa wanenge wagara uchimuzura shuga. Kuti kudaro. Yes Angela kwachienda kuro. Hanzi hazviiti. Chindinoda kubvunza chii chinoramba. Hanzi it's wrong. Vanhu varambana guys. Vanhu varambana pamwe X yacho yakatorogwa guys. Kati yakatorora. Iwo sara mosangana yenyu. Handika modanana. Is it wrong? Zviri wrong pachi. Handinoda kuhwisa guys. Zviri wrong pakuti chi. Noku sivandla bati zviri wrong pakuti zviri wrong pakuti X yandakadana naye kudhara handi takasiyana ndikatotiramberi neupenyu hwangu handika X yosangana newe handika muri mabhururu moita kakliki kenyu moklika handiti mokonektana yenyu. Zviri wrong here kuti uroko kana ari yengikiri wako kana ari soulmate yako kukana iri soulmate yako nai guys. Yani chaita kudaro tsitsi kana ndapedza life. Chaita kudaro. Kukana iri soulmate yako nai guys ndakuvhunza. Kukana iri soulmate yako ndo soulmate yako pamwe iyoyo asi kuti zvanga singatoiti because mavasati masangana because panga paiwe neshamwari yako pakati mazosangana ka ava vasiyana maklika. Alright, chero dai alright ndakuvhunza guys. Chero dai munhu aimuchiviwa achine shamwari yake. Muzati guys zvinoita kucrasha munhu anoziva. Kuita crash pane munhu zvinoita guys anomozviziva. Munhu shamwari yako inenge ine boyfriend yacho. Andika iori friend mongota ukamuka kaka crash kanongoitika so but usingaudzi shamwari yako uchingocrasha kumunhu iyeye. Is it wrong? Kukrasha imi mose vamukrashi pane vanhu here. Let's be honest guys. Ndakubvunza because nyaya yanetsa iyi nhasi. Nyaya yanetsa iyi nhasi. Saka ndambowawo kwamuri. Handika ndambowawo kwamuri. Iwone shamwari yako ka muchinda like amene zvongoitika ungotoka crash so. Handiona kune munhu asahudzi broko asi ka crash kanongoitika kaka crash kanongoitika handiti.
Ezemgito ichauya K ichauya ezemgito ichauya. Okay, TK mamo yabva chiri ndine crash nababa Harare naFreeman. All right. Tongoti urisha mwari yemukadzi waFreeman. Yamai anzi mai ani Daniela, anzi mai ani mai Gabion. Hameno zitara remudzimai waFreeman. Andika vozosiyana iwo pinda kupanyaka tikati zviri wrong. Thank you Eba. Has to pay up nizvizive. All right. App yatiri kushandisa nhasi kati chimirira hanzvadzi dzava kuti vauyeka. App yatiri kushandisa 064 tora inhamba. Yamunotaura nekuWhatsApp yaya ndo yamuri kufona iko zvino chimirira hanzvadzi dzatifanira tisagara 10 minutes kuti vauye. Handiti 064 handikwanisi kuipina because ndikaipina nefoni yandokushandisa inobva yadonha life yacho. 064 as I have a crash on Father Diaries namage. Toti no, but if Fafi maunga crash inongoitika. Ulikosina kuzviplana Fafi. Crash inongoitika. Am I lying guys? Crash inongoitika. Anditi, inongoitika crash Fafi. Ulikosina kuzviplana. Yongoitika ngota uchi munhu wefriend wo uyongoti hey ndimwe yaya. Guys, phone number yamunotaura neni kuWhatsApp yaya 064 895 4837. Hands, are you okay? Yes, then I'm okay. No, in ya yanitsa ndisakandiri kubvunzawo pano because ndainzoitagwa yanitsa paredhiyo. Yes, titevasikana muri sei titevasikana. Nyaya yanitsa paredhiyo paMetro FM ikuseni danaki gore debate iroro. Saka vamwe muzano yemuno guys. Pane atofona kati inini vatete vangu vatete vake adzadze baba vake vaiwirira zvisingaiti vobva vadana nemwe muchinda vanga vari banguru vake vobva varambana izvo zvanzi ndiye murume akandorora. Hanzi vakanga vakatoroorana hanzi vanga vakatoroorana handika vakarambana because vatete vaidherera murume vasingateereri murume vasingadi saka indaiziva zvezvaitika kwanzi saka zvikanzi na Pearl Modiadhi zvikanzi saka iwe netiyoko muri kutotaudzana so zvikoti tiyoko vakatorogoona umwe murume totaudzana indikarogoone murume angari murume wavo mozoneperegwa so ndida kuhwisisawo kwamuri guys ndikati ndida kubvunzawo kumadhari kuti guys munoitora sei nyaya yakadai. Kwai chikutochata muna September. Nemusikana namanguru murume angari watete. Vamwe vakafonawo vakati iyo namba yanyoga naJulie. Namba yanyoga naJulie. Tete vasikana kwandiri kwacho handina famba kana nepirizi noubenzi hwandaita kana napirizi andambofamba nayo naro. Zvikanzi nevamwe paredhiyo zvikanzi nevamwe nekuwaputsa bra code. Kwai inonzi bra code. Hameno. Hello? Hello, sis. Yes. Hey, how are you? Good, and how are you? Good. Starangu ndetwa Abigail. Ndinenya iri sensitive. Singaita SIS MELLY. Andisuziva kuti mubhizi here noti ndambona muri kumazima wadi. Aiwa, handisi busy kozvino. Asi ndiri palive. Okay. All right. Ndiri palive. Itaura, kauchida kuitaura, itaurako. You are free. Okay, ndingazoita repost again kunonzi ku group like kuti muzonipostera. All right, no problem. Okay, all right. Mire ndidzoke kwamuri zvakare. All right, saka novombodropa. All right. Ane nyaya yake rega yakudzoka. Right. Hello? Simele magadi. Muri sei? Mobo, hai kaitiwe kai yekunyengwa na X yekudana na X wa bro wenyu munoiona sei? Ndoyakuvuzapi apa pana unekaramba mwende upi mukazo. Iwe ndizvo kurambana handizivi. Ini handizivi zvokurambana ndakaramba mwende ani. Ini ringoti X wenyu inini mozona bro wenyu akurogwa na X mungadi. Aiwa zinyazoita hapana kuzombowirirana ipapo zvine zvatopera ipapo hakumborenembo kuti vanhu vasiyana kazi ndakumboti munhu anozobvuma kuti odana na X wake weda makasi ndiwakaramba oro ndikakakuramba kasi iwoneko chagogodorei ya X yako kai rega munhu awanikwewo iye hadiwoimba iwo wawanikwa wasiya iX yako iyi wawanikwawo iwe chirega mwatorewo hasi ngopanana here muchinda ndozvatiri kubvunza kuti apa simeni anenge aramba
Hazvina basa kuti aramba umwe ndiani. Unoda kuti kana uri iwe waramba mumwe oti ngatore. Kana uri iwe warambwa oti hazviti. Ngativei fair. Hatidi kutsvaga kuti ndiani aramba mumwe. Ngatingovei fair. Haiwa hazvizoiti SIS-MELLY. Kana aigona kulambata zvokudaro ototi kwazvaendiwa akaenda no upeki friend watozotaura uya kuti upeki friend wokoti unezvikonyena maziya zvokude. Alright, Anthony Teresa ndakazvitirwa. Teresa fona tinzwe nyaya yako. Alright, thank you my nini ndakaitinzwa mwari fona. Alright, shabu SIS-MELLY. Alright, sharp. Teresa Machava fona tinzwe. Fona tinzwe Teresa Machava fona tinzwe hanzi ndakazvitirwa. Uya tinzwe guys, kana uripo wakadororwa nemurume angari weshamwari yako kana kuti watete vako handiona kana kuti zvikwako yokuside wakazvita zvikabudirira tiwewoka guys. Uyai tinzwe tichimirira musungo wedu uyu generation ikupera manje. Handiti yai tinzwe kuti wakazvifambisa sei. Kwanzi but ndiri kugaya kurara naex wangu kungomubhowa. Kubhowa ani Teresa tiuze nyaya yacho. Zviri kufamba sei? Makuseni ndaseka wena ndanakigwa wena. Ndatombozogara motikari ndichida kuhwa debatation tinopera sei. Hapa kweshanwa wena. Ende maSouth Africans ndipo unoona kuti hana kana ganta mai mwana. Zvikanzi chisingaiti chi? Ndikuti vakarambana. Zvikanzi neumwe inini ndakatonyengwa neuyu yefriend yangu ende ndo soulmate yangu. Petinei Jesu. Tigaitidzwa. Chidzimai imwe phone. Dzimai imwe phone. Dzimbai imwe phone. Hello pakunyengwa neshamwari neshamwari ya X muri sei? Hello SIS-MELLY right. Mushe kanjani? Okay. And I'm going to anonymous. All right. It really happened to me like gorera pfurairo. Irori. Ndaziloketa kune mwe nyika so. So nakune shamwari yangu ndaishanda nayo kumwe kuno so. So atatoirana titori koko chichi atoya kunoku tikatobatsirana tichitotaura and everything. So ex wangu vakuru vemujolo. Alright. Of which wangu nasingazvione zvema red flags. So tatorambana after a certain drama. Mushamwari wangu atouya ndakuti ime pane nyaya yako yandiri kunzwa munongoziyo sometimes community yedu dzakawanda. Ndikati zvimwe zvinhu ichokwadi zvimwe zvinhu kunyeba. Pandatotaya kutsanangurira munhu yewe shamwari chichi ndo zvakaitika ndikudzowa bhururu. Bhururu angogara ndofunga a month or 2. Ndaindudza nyaya dzese dzaex. Shamwari zvandiri kunzwa ndakangozongomuti iwe ndaneta nekuti unondifonera uchindudza nyaya dzaex boyfriend. Wai ukunyanyovavarirei kudii? Ndinewo komana uyu akatadzira inini. Saka kana akatadzira inini tinaye tichitofanira kuregererana. Iwakwana papi. Vakabvati azoti kokudzawo ndinorwadziwa. Unorwadziwa nei? Iwewe. Zvikanzi aiwa akana. Inini ndinongokurwadzirirwa shamwari after zvawakaitira munhu uyu. Ndikati inini ndakaitira munhu uyu handira kuitira iwewe. Inini nemunhu uyu takatadzirana. Ndangoti ndikuudzewo nakutoposta vamwe vasikana kumasocial handles ake. Ndikati no it's okay atori responsible nekuti afari nekuroora munhu andasei waanoda. I'm actually happy for you. And it's because isusu takapedzerana even if there was no closure but it's okay. But iwewe uri kupinda papi? After 1 week, after that same week, pandafonerwa nasomeone ndikanzi iwe ndasangana like kujobek. Shamwari yako ina ningi but mamirira vanga vakaita pane zvikuitika. Ndikati ndanesa nenyaya dzevanhu vachingondudza nyaya yamahanzi let them be. Ndanyarara zvisinewo nandiri kufollowa mufesi chi kune mamasocial handle. Kutoona mufesi akatoyengana neshamwari iye. The next thing nyaya yatoenda viral. Handiti vanhu vari kudanana vanhu vakurwadziwa cause vanhu vaiziva kuti ndine munhu takaita sei makasiyana tinowirirana sei. Inini nesina shamwari ava towirirana sei. So
pasina zvima days vanhu vatopisa vakutodanana chichi saka zvadaro it did not even last. A lot happened in their relationship a short period of time because pane vanhu vairwadziwa obva vandifonera saka zvandakazoita ndakazogara pasi ndikabhloka munhu wese ane chekuita nevanhu vavo vari two handiti because at the end of the day health yako inenge isiripo saka vakazoita imwe incident ndichazokuinboxira handikwanisi kutaura panapa panaziya voice rangu saka chandoda kungopa contribution is this so-called friend aizvita akaroorwa akaita say and everything indina masingo mamove one so chandoda kungopa ndechekuti izvonizvo it depends kuti makarambana sei uye shamwari riri kupinda pakapi because this was my friend aiziva zvese zvaiitika achitoyachitondiudzawo zvinhu as a friend ini ndakanonoka kuona mared flags ndakuzoverenga mameseji ataisenderana shamwari ndakatoona kuti munhu anotorwadziwa nevamwe vanhu ndozvaatori because zvimwe zvinhu zvaimboti iwe asi iwewe pawaimufolowa uchimustoka wanga uchiri kumudai kose waizomufolowa uchimustoka zvakaitika ndakamubloka masocial handles akawanda then vanangokwangama one iyoyo sawawa kuenda ndongorera nehani iyoyo not really zvakangoitika musiwo zvekutoti ndakatodza vanhu ndamubloka nasingatombodongorera asitombodinei naye alright zvakangoitikawo ipapo otherwise I was done with this person alright saka chandoda kungoita ndechekuti zvonizvo like muvanhu mukarambana zvakanaka ini I don't care kuti my friend adanana neex wangu because pamwe kuwirirana kwavo kwavanenge vasanganirana kwavo it's okay as long as they are happy with this one it's not a blessing relationship because within that same week waiyoshundudza nyaya and at the end of the day wakutodheta munhu iwowo so already muri two mutori insecure pamuri because ndabloka kudaro mufesi akatosaya kutsvaga mamaaccounts angu even maemail achindituka uri kudza vanhu kuti chii because iye aisafa neinsecurity seya mune musikana angakudzawo vanhu kuti uyu ari kuzondidai atisafawo neinsecurity so saka inini hangu ndakazvimirira it all depends kuti marambana sei uye shamwari riri kupinda papi as long as ndanga ndisingamustoke guys nasingatombomustoka ndikuona macomments enyu nasinatombomustoka munhu ndanga ndisingatombomustoka kana ka1 so it depends nekuti munhu uyu ari shamwari yapinda sei as long as they are happy and vari bo it's okay inini I don't mind but zvekuti munhu anenge ari monitoring spirit ari frenemy instead of being a friend saka iwewo neshamwari yako izvozvo iyi makatozokonana muchatowirirana ndakangomubloka to kana kakudaidzai kuwedding saka uindi here vanhu vakatorambana dhara vakazorambana because pane iri kuitika right now pane iri kuitika right now mira pane kuitika right now kana muchifolowa gomora guys kune vanofolowa gomora handi muri kuona kuti tati akurogwa tokuti nemunin'ina anga ari munin'ina womurume wake akashayika handiti murume wacho uyu ishamwari yamel handika yanoti boyfriend yake first boyfriend yake kubva vachikura vakaita mwana wese mwana wacho akafa handimaona mukadzi wamel ushu muri kuona nikikiri inonzi chimoiti chiintengomend yacho ava vanhu vari kutoinvaitana kumadhina ava handika uyu atokumbigwa uyu ex boyfriend yatati kuti aite best man pamuchato wani wechild sweetheart yake nenew boyfriend ukuona gemu racho murume akamboramba mukadzi akatsama akati ita because ada kuona kuti pane mafeelings here apa handika uyo boyfriend akaudzwawo nevanhu kuti vanhu vaidanana saka hamene zvari kutsvagawo kuti aite saka iri kutoitika izvozvo kuti zviro hamene zviri kufamba sei saka ndida kungonzwisawo futi zvakare kuti zvinoita here kuti makasiyana henyu mwe munhu opinda zvake shamwari yako opinda panyanga imasiyana ka utoita mhuri utochata utoti uya shamwari unditiro best girl pamuchato unoinda here
akuita best girl amupa muchato handiende, but inini vanhu vakaroorana vakaenda kumberi, it's okay. Oh. All right. Pakanaka, thank you very much for your input, Nina. Thank you. I don't even handina kana mablessings zvekutoti papo ndakatodzidza kuti sometimes you unenge uchiti munhu shamwari ka you increase your circle nevanhu vamafriend names ako. Ko wini Shekina ari kuti but pafeya hapana munhu wemunhu ndiye Mwari. It's okay, munhu ndiye Mwari, let them be. Anditi. All right, thank you very much. Ndikatimbonzwawo vamwe. Right. Ko imi guys, hapanawo here akambotorawo shamwari yake akatogara zvakanaka timbo wawo. Vanenge vapedza generation. Hapanawo here akambotora tinzwewo kuti zviri kufaya here. Okay, uyanga achifona regai tidzosere kode yauyo tihoti akapinda here panyanga. Gomora isopu muiteedzere paNetflix kana paShowmax iripo. Hello. Yes, ndaona uchitira kufona. Halo pamjolo, pane dzemjolo idzi. Zviri kufamba sei pamjolo apa? Iwe unodi wakaita here na ex wa Buru? Inini rega ndimbokudza, inini ndakadana nemwe mukomana. Then mukomana yakatozodana neshamwari yangu. After istarambana takazorambana wedu nedzedu. All right. And then vakatochata and I was one of the bridesmaids pamuchato wacho. Uri zvindi? Handina zvindi, ko iri tanchakanga tarambana tega ere. Hey, akasangana kupi neshamwari yako? Mate? Neshamwari yako akasangana kupi? Taitopinda chechi 1 kumethodist 2. Saka makasangana kuchechi? Taitopinda kuchechi, taitova mayouth pasemuchechi tese, ndobva ndini ndakatitanga kudana nemukomana but tadana dzinenge 2 years ndobva tarambana. Takarambana tega. The girl was not involved, but the girl waiti washamwari ambose. Saka uchiperekeza mutato iwe wanga watora ugoyi kuti wanga uchiri single. Pawakaperekeza mutato wanga watora ugoyi kuti wanga uchiri single. Ndandisati. Saka wakahwa sei? Hauna kuhwa sei unotsva? Kanda SIS-MELLY kanda. Munenge tara chokwadi. Wanga usingahwise kuti denda ndini izvo zviri mugauni rewaitiro riri. Kana with the guy nezvaaita kana handisina kana shungu. Sure. Wanga usinamboti alula naye. Aiwa tatisina, aiwa alula tatisina. Ndosaka zvisina kukurwadza, ndosaka zvisina kubata. But SIS-MELLY alright, nebasa like kokana ari my friend will be my destiny helper because maybe this guy angasingazondilocate angari my soulmate. Saka maybe shamwari yangu was just a destiny helper. Mwari vanoshanda nenzira dzakasiyana SIS-MELLY. Ipapo hapo ipapo ifu. Mwari vanoshanda nenzira dzakasiyana. Maybe friend yangu nogona kunge iyi yakanga ingoriwo kana kuti ndogona kunge ndiri the friend handiti. Ndakanga ndiri destiny helper yemunhu aifanira kusanganisa two my soulmate. Saka inazvione chisingaite nditoti murume wesister yangu kana kuti murume wehama yangu. Izvozvo ndosingari but asi inini panyaya yekuti murume wasisi kana kuti murume wesister yangu zviri nani zvipi kuvigwa mutorwa kuti auye akakuzogara naka pane kuvigirwa pane kuti kuya kumona mai yako kana SIS-MELLY zvekuzoti murume wesister yangu sisi wako kana vakafa iwewe haugoni kunogagwana kana bankure. SIS-MELLY ndikubvunza hangu but is it not possible kuti sisi wako vakafa iwe nhasi bankuru kuti maini ndakudai mutodanana sisi wako tongoti havana kufa nechigwere vangozvifirawo havo kana kune accident. Hazviiti. Alright. Asi hazvishamwara zvinana basa izvi. Aiwa pakanaka kutoziva. Saka ndiri kunzwa gaizika so far kwanza hazvina kana basa vanogona kudi vanogona kungoroorana hazvina kana basa nditi takarambana tave ne2
hani mazviona. Alright, ava vapedza right, chirega timbodzokera kunyaya yedu yanhasi andika tozokontinya neiyi gai timbodedza kola wedu wanhasi. Saka guys, takufonera kola handiti ngatirege kujaja vanhu handitika ngatiteererei nyaya tidzidze from this nyaya. Tora zvakanaka zvakaipa wosiya handiti, tora zvakanaka zvakaipa wosiya panyaya yavo. Let it be a lesson. Mamistakes avakaita hanzvadzava handika itai kuti musadzokorodze. Ndosaka mazano mukona ndiri kufamba nenyaya nemabased abroad aya handi kuti tisangoita zvinhu zvokuti tinofanira tinakirwa. Ngatiite zvinhu zvine malessons as well, so that ukaona zvakuuya you know how to avoid. Twangofunga kuti nyaya ndinenge ndakabvunzwa circumstances similar to this one, unobva wasiya zvanga uchida kudi uchida kuita. Regai tivafonere vabve vauya tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Ku hanzi unditire hafu nema-eyelashes. Ukunzwa here ku? Hello. Hello, hanzvadzi muri sei? Tinosimba watete makadini. Aiwa, tiripo tinokugamuchirai pachirongwa chedu Busted Abroad muzuva ranhasi. Aiwa, tinotenda. Right. Tokupa here zita kana kuti munoda kuzvipenyu sare kuti tishandise pashow kana kuti munoda kutaura renyu chairo chairo. Yanga ndikatarira rangu handifungi pane chakaipa. Alright, saka munonzi hanzvadzi hanini? Inedza Laxman Mazhandu. Laxon Mazhandu. Mazhandu. Laxman Mazhandu. Muri mazhandu eshurugwe? Yekumasvingo. Uye masvingo. Alright. Hanzvadzi muri kujere ripi imi? Ndiri kujere riri kumudhimole. Kumudhimole. Alright. Hanzvadzi chii chakaitika? Tell us, musasiyirire kana katitewo. Chakaita kuti mupinde mujere umu chii? Atete inini ndanga ndiri kuita zvemalaicha ndichibva kuEastern Cape ndichienda kuZimbabwe. Alright. Ndinogara kumutata ndokanga ndichigara kuEastern Cape. Saka musi wa 19 January 2020. Manje apa? Zviri nyuwani. Ndo pandakasungwa kubva ndichibva kuEastern Cape ndichienda kwaHarare. Ndakazosungwa muPolokwane. Takasungira paWeybridge paPolokwane paOuter City. Chii chakaitika? Zvakaitika ndezvokuti takawana paOuter City, patakanosvika paOuter City tichidira fuel all the way, tanga sinambomiswa nemapurisa tinamboenda paWeybridge. Saka tichinosvika paOuter City paPolokwane tichitodira fuel, mapurisa anga achimirira mataxi aiona achidhonza matrailer paOuter City paya. Saka vaiti vatora vachivaendesa kuWeybridge. Saka tatopedza kudira fuel paya pane mapurisa anobva atosvika akatobvunza akati pane Weybridge amamboenda here all the way muri kubva kupitirwa Eastern Cape? Pane any Weybridge amamboenda here all the way? Tikati hapana Weybridge amboenda. Svikati kumaroadblocks, tikati maroadblocks tamiswa. Tikadarika svikati mamuchidhiza here? Tikati tasingambodhiziswa, anga chingobvunza permit. Then tobva taita se tovapa nemalicense apa. Tobva tadarika. Svikanzi alright, so now it was no right not tofanira tiende paWeybridge. Tinoona kuti mota yenyu haina kuoverload here since makatakura vanhu neni makatakura goods. Ndaidriva kwandam sesvikile ndaendaive nayo. Saka tasvika paWeybridge vakauya motikari vakabva vatanoti akuendesa motikari muparking post tiri paoperation search. Ndopatakatoona paitone makwandamo akatowandawo nematraka akatowanda aitoitwa search, especially makwandamo taitoita masearch, matraka aingochekwawo, zvimwe zvaingochekwawo. Imi mamune zvinopisa here muchimiswa muchizanzei kuWeybridge irutine yekucheka, but imi mamusina chinhu chinopisa here mukombi yenyu? Zvinopisa zvaivamo. Maizviziva here kuti makatakura zvinhu zvinopisa? Inini yanga iri first time yangu kutoti nditonge ndichitoita zvemalaicha. Saka mabhatiri anga ndakatakura anatongoziva kuti yanga iri first trip yangu pandakasungwa. Mabhatiri anatongoziva kuti anosungwa, and even friend yangu yandainayo andakakumbira kuti aita zvemalaicha already aigara kuEast London. Ndikamukumbira ndikati sindida kuita first trip yangu ndokumbira kuti undiperekedze. Akati alright fine, ndokwanisa kuti ndokwanisa kuenda newe. Anga asingatombozivi kuti mabhatiri anopisa bhoza aitobuda akambotakura once pakabvunza mapurisa akati ndakatombotakura mabhatiri once but anauza kuti anoita se anopisa. Same mabhatiri ukachiti mabhatiri utora mabhatiri api wapi? Mabhatiri matawa batteries emabooster. Emanetwork aya? Ijere kaipi? Ijere? Saka mabhatiri anga nawo anga ari 5. Mama mawana kupi mabhatiri aya? Takakolekta macustomers akauya nawo achiti tivatumire, suppose pamanifesto tinotonyora kuti zvinhu zviri kubva kuna niki zvichienda kuna niki. Saka macontacts acho taitori nawo. Then kozoita tichitosvika
parking pipe vakusecha mabhegi vakatanga kusecha mutrailer ndopakwana mabattery 5 pamabattery 5 vaita se ndobva vati mabattery ngaende kusite then mamune mastove mamune ma-JVC speakers mamune ma-laptops manga arimo then ndobva vakati zvinhu zvine mareceipt here ndobva ndatenesa pawhatsapp group yangu ndikatoti kune vane ma-electrical gadgets amandibatisa nditumire mareceipt because tiri paoperation pane search saka roda mareceipt saka ndikasawana mareceipt zvinhu zvenyu zviri kusara saka ma-laptops nemastove vakatumira mareceipt masola vakatumira mareceipt nemainverters vakatumira mareceipt so now pandakatadza mapurisa kuti tiende tinoprinda chii because vaprinda vakati no wait we are still busy vatikati fine saka zvakaita ndizvoti ndane mapassenger anokwana kuita 7 mukati then masiti ekumashure ndadakasadza futi mabhegi because trailer ndandakati ndichidhonza yanga isiri yakanyanya kukura ndaityirawo kuti sinzi iri kwandamu inge singati trailer hombe ndobataisa mabhegi masiti saka vakomana vangu pavailoda mabhegi including friend yangu uyu pavakange vachiloda mota ini ndandisipo ndandaenda kunogadzisa affidavit rechiremota pandaenda kunogadzisa affidavit remota pakazosvika imwe customer yakasvika payakasvika paya payakastoma yanga itori passenger yakaitori naye motikari ndopakati kuvakoma kana pavairongedza mabhegi zvikanzi aiwa angu aise pamusoro because ane zvinopwanyika sakakomana vakaisa chi sakakomana vakaisa mabhegi aya pamusoro vaisa mabhegi pamusoro havana kumbonitaura kuti pane zviri kuitika ndakangwara pane imwe customer yanga iri kundopa kati ngatiendei saka ndakusecha manje pavaitora mabhegi emumotikari ndo mabhegi ake ndoya pamusoro akatanga kubuda saka abuda mabhegi aya akaenda pamurungu because vanga vakuita vanga vakuvhura vachingomixa zvinhu patakumbira ikati no isusu izvi ndezvavanhu since zviri zvavanhu zvikaita mix up zvinogona kuzotinetsa kuti tizoziva kuti zvinde zvaningi tokumbira kuti kuvhurire mabhegi then aya mabhegi aya matatu vanga vatotora already vakati pane mamwe ari muri kupidza vhura aya taakusheyana kunoku ndobva vasheya zvakanaka vakatitora zve ndikati ndiye munhu waniyo saka mukazviisa zvinhu zvese pamunhu wani hazvina problem saka mupurisa womumurungu paakanovhura bhegi rokutanga mama akaiswa hembe mumabhegi makaiswa hembe pava neplastic reblack remaplastic emasara saka plastic ranga riri pakati pehembe dziya mune maunifomu nembudzi dzechikoro mukati saka plastic parakanochekwa nomupurisa akatocheka nebanga achinocheka ndo pakadonha mabhokisi akadonha ngari emafoni saka time yatakasungwa munhu anga akudhraivha endakapedzera kudhraivhira pabhelabhela ndandakukodzera kupa kueastern gate ndoma ndakumbira friend yangu kuti ngaidhraivhe from bhelabhela kusvika pabhodha then ndozotora pabhodha ndichienda mberi saka friend yangu paakaona mafoni achidonha mupurisa achiti here we are ndobva tatoenda kwandaunoona kuti chii chirimo ndo mufriend yangu akati no mabhegi aya ndoti kwaziva muridzi wayo atinaye anofanira kumirira mabhegi ake because mafoni aya handina anything chatoziva nezuro chakangotaura ndechekuti isaya mabhegi angu pamusoro nezvinopwanyika mafoni aya angatitora mafoni mangani apa mafoni aya handipa akazoverengwa ese akasvika pa207 207 boxed phones manyuwani dzanga dziri manyuwani anga ari mabhegi matatu but mabhegi aya akavharwa nehembe iwo maplastic aya ari pasenda saka manje mufisa pakati no mabhegi uyu munhu yakati ane mabhegi ake ane zvinopwanyika ari mumotikari mapurisa akabvunza kuti ndiye ndani akati ndimadzibaba akapfeka hembe waita vaita zendobvavadirector kwandobva vanoita zendobva vanomubata saka pakamubata akati no indakabhadhara mari yekuti ndiende nezvinhu zvikumba zvikanzi ndobva vabvunza akati mari yakabhadhara ndeichi ndikati no munhu yakachajwa indaitondisipa akachajwa nevakomana mari yekubhadhara mabhegi because mabhegi zvatinoita anouya akarepiwa mabhegi hativhuri kuona kuti munei saka tinoweya kungonzwa weight katadza weight totochaja neweight saka akachajwa mabhegi ake yakachajwa I think it was almost close to 5,000 for mabhegi matatu mari yake yetransport since anga asina mapepa then ndobva yachajwa mari iyoyo ndobva aita se saka iye anga ndakabhadhara 5,000 akati 5,000 abhadhara ndiye transport nemabhegi ake matatu maweights emabhegi ake kati alright saka akapinzwa mumota yake uyu driver akanopinzwa haana kuramba foni dzangu akabva tobatwa kuiswa mumota ko haana kubvunza kuti mafoni wakamawanepi akabvunza akati ndatumwa nemunina wangu ndiye andipa mabhegi achiti ndiende nawo kumusha saka mafoni anga ari munina wake zveshuwa anga ari munina wake zveshuwa ndosaka idaira innocent langa asingatozivi zviri kuitika I think aizviziva but zvaitika ndezvokuti iye anga asingadi kuti adisclose kuti izvi iye ari part of it ndobva ataura munina wake anga ari panze
saka zvakaitika ndezvekuti ipapo tichipedza ipapo takabva tanzi inda asina kusungwa ini ndobva zvikanzi okay fine vaviri ava ngavachida tozoita maquestions driver shamwari yenyu yamakumbira kuti ndidhiraivhirewo kombi vakomana kana mhepo dzakuda kusumuka so iyo friend yangu akataura kati no mukoma ndipe 1,000 rand ndinogona kuno kodhisa mberi kana dzosumuka zvishuwo. Iyi network yavo yaita sei? Yaitimire network yavo. Guys, gayai unenge wakunoita guys woti ndine shamwari ndokumbirawo ndidhiraivhirewo iwe wabata uchidhiraivha ka mobata zvinopisa ndiwonotorwa. Hello. Yanga yambotiza saka mudhiraivha wangu paakadaro akabva ati nomukoma ndinoziva the way atinogona kumbotaura nemapurisa parodi. Saka ikaini kutaura nawo akataura nemapurisa manje vakabva no not today because pane varungu varipo saka we can't do anything. Operation ndobva akataura mukoma michiregedzai kutaura kuti makakoleta mabhatiri kuno mumwe munhu chiregai nikumira nemabhatiri achifunga kuti maiwe akutotora fault yemabhatiri yayo yakuita yake achifunga kuti maybe zvinogona zonorongeka kumbe maiwe. Saka inini manje patakanzi tichitora ndichikwanisa kuti because vakatitsvagira vheni pokutanga tiri ipapo vheni yanomba yauya mapurisa anomba asuspecta kuti vheni yavarungu vaya vasuspecta vheni yandobva vavhura injini ndobva vafonera ku G46 yemapurisa iya inochekwa mota dzakabiwa ndobva vacheka injini ndobva vanzwa kuti mota yakabiwa mota yakabiwa vheni yandobva yabatwa double trouble. Mafonera futi mota yakabiwa futi zvekuti izokubatsira yapa imimi mabatwa futi. Apa mupurisa atifonerera mota yekuti ikwanise kuuya kwatiri. Apa makutonzi muri syndicate manje. Aiwa mota izvo yakaita yakafonerwa napurisa anga atisunga akati ndine hanzvadzi yangu ine motikari nevheni yayo anokwanisa kuita sei kuti akutonzei kunokuisa kwekupota saka anomba amufonera mukadzi hanzvadzi yake ndobva yauya ndomba mota yabatwa yemukadzi yandobva atobatwawo akanziwo zotaura kuti mota yaita sei yaenda kundobva atosungwawo mukadzi uya ndobva mupurisa yabva zoti no haisi problem pane umwe mufesi wangu ane guruguru maguruguru anoti maguruguru mahudai bhaki aya iri parengi izvozvi zvekuti inokwanisa kuti kutakurei pasika ngatichienda isusu tinoverenga zvinhu izvi because tofanira kuti tiverenge zvinhu izvi newe kuitira kuti kana vana vakada kuchirequesta zvinhu because we can't toda maoriginals. So right now what you are going to do ndezvekuti takunoverenga zvinhu izvi mafoni tovaverenga mabhatiri tovaverenga then malaptop mastove zvese toverenga nemasola then kana taverenga pavanochauya vachizoklema zvinhu zvavo vanofanira kuwana kana zviri 3 vanofanira kunamba zviri 3 vasazoti zvinhu zvavo zvazvakawandisa because iwe uchange une bepa rangu duplicate rotaura namba izvinhu zvataverenga tese ngatauright ngatende tabva taenda vakomana vabva enda umwe nomwe ruvheni make chinosvika kupolisi Westernburg tobva takasvika paya tobva takutotanga kutoverenga zvinhu vakomana amene kuti vakabvunza kuti chiwo kumotikari ndobva vazotaura kuti ini ndiri muridzi wetransport saka because kwandamu yanga yatosungwa yatotorwa futi kwandamu takatoenda nayo. Kwandamu yanga iri yani kwandamu ndanda haya kwandamu yakazoriliswa ere yakariliswa musi wandakasendenzwa kumuridzi wayo after 9 months vakomana saka yadaro manje titoverenga zvinhu paipai ndo pandakaona mapurisa ari kutouya ari kutoti aiwa uyu ngaapinde ngaatore mafotos apinde ndobva umwe mupurisa wandaitoverenga naye akati aiwa uyu anogoenda unoitei vanhu vari kufa kukwesenwa ndevari koko kune muridzi wezvinhu nadhiraivha ari kuti akakolekta mabhatris only varindidzi vacho vachauya ozokolekta uita kuverenga naye zvinhu obadzokera unotakura zvinhu zvanoenda nazvo because kwakwa kutotanga kutonaye no kana kuri kusenda motikari sendai motikari uye achareleaswe ndobva tatorekedzana kutoverenga zvinhu zviya ndobva tatonopidzwa muvheni ndobva tatonomixwa nevamwe muvheni muya ndobva tatoendeswa Polokwane police station. So the following day takazouya vakabva vatibvunza vati investigator then mufesi ndobva kuharare ndatuma nemuninawo ndobva zvikanzi alright muninawo akakawanepi akati handisi kuti akawanepi but akangondituma ndende nawo but ndobva zvikanzi alright tinobva tabvunzawo mastatement kati ano ini ndiri transport saka zvinhu kana chikolekta mabhegi anouya akarepo nemaselete but tombozi kuti mune chii but for mabhatiri ndayaziva kuti ndakolekta mabhatiri but I didn't even know kuti mabhatiri anopisa
saka no mabhatiri atenderwi kana amati asingazivi ndomba kuti mufesi wangu abvunza akati ano inaye once keri mabhatiri kutoenda nawo Zimbabwe but I never know kuti mabhatiri anopisa ndakatomba atakura that's why even nyangu pandakatonikira pabata akatokolekta mamwe Queenstown on our way kune mwe customer yake 2 kwenda adakolekta 3 kumtata tikakolekta 2 muQueenstown chitodarika chitoenda chitoya kuno so if I knew kuti mabhatiri anopisa ndaide sina kutobakolekta kutakura pose kwanza kuti takura zvopisa tingana kuita trip saka ari ndobva zvikanzi alright saka ikonota kutomira kuti muende kuport ndikamuchapply bail muapply bail saka kunoku kupolokwana hakuna munhu ataimboziva yanga iri first time polokwana hamuna hama saka makabatwa mese iwewe neshamwari yako inini neshamwari yangu takazotobatwa tese neuyu mukomana wemafoni ndobatabatwa 3 mukoma weningina ndobatabatwa 3 days tabata 3 days ndobataenda kuport first time ndobatanosangana nelawyer rimwe rakabva rafonerwa kubva kuEastern Cape namadzimai vangu vakafona vachitsvaga kuti ripapi ndobva vatozopiwa namba yelawyer papolice station akati anokwanisa kumirirai ndobva achaja mari akati 17,000 ini ndane rimwe business rangu ranga nchiita beside transport ranga ncha kupinda ndanchiita waste management saka that business nacho ndadatotira kwenguva kareba saka mari yapani yandainayo ndobva ndati madam ngavabhadhare vakomana uzondipa mari yangu kana vaita sei vawana mari ndobva vaita sei ndobva vabhadhara mari ya vakomana ndobva vazondipawo mari yangu avo after tatobhadhara mulawyer yari rakatimirira first time second time ndobva rataaplyra bail then bail takaapplyirwa tiri 2 umoyo madzibaba wemukoma wemafoni yanga asina passport saka anakwanisa kuapplyirwa bail saka ndobva taapplyirwa tiri 2 taapplyirwa tiri 2 bail yari yandobva raita tamira tiri pahearing saka judgment takagara pajudgment from January because takasungwa musi wa 19 January then from January, February, March tichingopostpone tiri pabail judgment April, May tiri pajudgment musi wa 25 madays ese ataipostpone lawyer asati richauya mari rakatoja but ranga asati richauya court saka musi wa 25 May tichinopinda mucourt takabva tanosvika before the day ratapostpone pane tatatoona kuti ano lawyer arisi kuuya magistrate akati no zvandokwanisa kuita makaribhadhara lawyer mari yese tikati takaribhadhara zvikanzi okay fine what I'm going to do ndakunoripota kulawyers association then kana chidzora mari kana kuti okumirirai kana muchibuda mubuda kana whatever anything chinoita choitika vanonoka kusvika ndichakupa recap imbomira vapedzise saka yadaro ndobva taita sei ndobva taona rimwe lawyer rimwe ranga ramirira umwe kumozambique anga abatwa necar theft anga bamota mbiri ndobva abatwa kujohannesburg saka anga asungwa saka diro patakapostponda akauya ndobva aita sei ndobva apostponda futi the same day ratakapostponda after 2 days ndobva azouya ndobva munyaya yake yaita sei yawithdraw so we recommended him kuti ano then ndobva tikati since lawyer redu risiri kuuya let us look for an advocate because anga achimbotimira ngari atoni let us look for an advocate ndobva takati anouya akati asai akaburitsa munhu tichitoonesana kuti sina vakomana akaburitsa munhu so ngati muapproach saka patakamaapproach lawyer yari nonzi ngoweni tamuapproach ndobva akati ndipei 30,000 for 10 with 3 vakomana vakati no ikonesa tatane mari but tikwanisa kuzofona vanhu kuti vaite sei vaunganise mari I found my wife again mari yanga atatosara naye ndoma ndikati pamari iyoyo nyange zvakamira sei ipinda kuti bhadhara kunoti bude ndomba aita sei ndobva abhadhara mari yayo mukoma wemunina wamadzibaba wamafoni ndomba audza ndomba abhadhara 8,000 easy 7.5 yakabhadhara ndobva kwasara 2.5 uyu friend yangu inobaita sei ndobva akati anozondibhadhara kana mari yake yatumirwa nanatsana vake ndikati alright no problem ndobva taita sei ndobva lawyer yarauya tichinosvika musi wa 25 May ndobva yanzi lawyer yatatatoribhadhara tichifangotoyawo mukoti medu ndobva musi wa 25 May ndobva tanosvika paipai ndobva network akumanaka
muri kudzidza nditi muri kudzidza ka mabhatiri ari kutaurwa apa asi maordinary bhatiri amunoziva ya emota kana kuti mabhatiri aya mabooster mabhatiri ematawa emanetwork aya alo azadzi ndobva auya ndobva adii handina mari muidha ndobva taenda mukoti paya tinopinda mukoti loya harina kuuya riri kuti riri mupumalanga magistrate abvunza loya riri kupi tikati loya takaribhadhira manje 2 days ago takabhadhira loya ngoweni kuti vachimiriri tasvikani saka ari kupi tarasuza zvikanzi okay fine ndobva akumbira prosecutor zvikamufonera ndobva afonerwa ngoweni zvikanzi no I'm sorry may you postpone that case musi wa 8 June because right now I'm in Pumalanga. Magistrate akati now these people is now 8 months almost 6 months vakamirira nyaya yebail you know right now grant you never come iwewe auchauiwa pofti mari auchaui so now what I'm going to do I'm transferring these people to reach now Sisheo then iwewe chitaura nevanhu vesisheo ndova uchadhila navo inda kutransfera vanhu kusisheo then you must go and stand for them because vakakupa mari tatotransfera kusisheo tatransfera kusisheo reach now ndobva tanosvika ndobva tapiwa musi wa20 it was 25 August atakanzi kusisheo reach now ndobva tanoenda kusisheo reach now musi wa 25 August chinosvika chibva taonawo iyo ngoweni ariko I'm going with the plea bargain pachesi with a plea bargain because akati since zvinhu makabata nazo you need to accept it but right now plea bargain akati taridza yange 30,000 fined then because then tofanira kushare the valuation 3 then posainwa na lawyer posainwa na prosecutor so anything chatinenge taagree between lawyer prosecutor and isusu ma-accused chinenge chinzi ndechimwe chete saka magistrate haana zvinhu zvaanokwanisa kuti anozongoti pafind iyoyo because it's a plea bargain tikati alright saka pakataura kuna magistrate kuti I'm going with the plea bargain magistrate akati okay fine no problem ndomba wacheka charge sheet prosecutor akati no charge sheet is wrong the magistrate aricheka akati charge sheet iri wrong so may you correct the charge sheet that was 25 August then ndomba tapostponed again from 10 September 10 September chibva tadzokera court chinosvika court paya ndobva zvikanzi na prosecutor my worship charge sheet is not yet okay we are still waiting for law court with regard to the charge sheet ndobva yaine kusatsisi mujere zvamuzera nasina mhosva naimi madzibaba ava vanga vane mhepo madzibaba ava nekuti ndo vakanga vabva kumasoika alright chachiti racho ranga rakanyorwa kuti kudii rarakanzi chii chadishiti zvakaitika chachiti ranga rakanzi yevalue yezvinhu is 900,000 mabhatiri 5 masola 3 majvc speakers stofu malaptop imi network yavo iri kuita chinetsa imi muri kuwabva yemari 900 ita sei network yavo vabva vadonha reti trai kuvafonera bhegi anyway network yakunetsa manje inetwork kuri nayo kuri kuita panzapa guys pakaipa guys apa ifirst time yavo vari kuti rega ndimboita zvokuhaya motikari nditire kuita malaicha first time maimwana nekunosungwa first time nekunosungwa apa varidzive zvinhu muri kuona vanhu vana malaicha muri kuona ka please chekai mabhegi evanhu musati mapiwa zvinhu zviri kunetsa izvi
munosungirwa nyaya dzisiri dzenyu. Network iri kunetsa andi ndidai so ndise kudata futi. I think that will make sense. Data connection is on. Hama 1 guys. Hama 1. Can this say data on? Yeah, Hama 1. Mina better data on. Kutati kana network ikatiza tushasa data. Right, anzvanzava kune recap anzvanzava vakadai so. Anzvanzava vaigara ku Eastern Cape. Vachigara ku Eastern Cape kudaro handiti ndobva vaonawo gap rekuti gandimbochinjawo ndimbotsvagawo chikombi yekuti ndihaye ndimboita zvemalaicha handiti ndobva vahaya kombi ndobva vaita zvemalaicha saka mukuita malaicha handiti munotumira zvinhu zvenyu imimi ndivafonere vauya. You know, hello, I think network yangu ikuita ichitiza mheno yeah, maybe I got a network. Zvadi saka manje pakati iri chashiti iri wrong. Isusu kujere kwanga tiri kwanga kwatouya munhu because parents chachiti wrong. Problem yanga iripo futi yanga iri yedocket. Mwana docket redu roradza tanga risisipo isa hatina kuzova neproof but roradza tanga risisipo because takasangana nemunhu kujere munhu aitotsvaga vanhu vatatu vakasungirwa mafoni maona nemabhatiri andobva atonzwa navamwe svika no vakomana iva varipo because baba nemadzibaba akawanda kujere mufesi wanga ari mukaladi akati no because ini zvakaitika ndezvekuti mafoni avo ndakatora kuwestern Bank police station but docket ravo ndinaro manje rekumba kwangu saka ivo nditongoti kana ndikatoshaya vanhu ndakutonorasira mupolice station but mafoni akusisina maona munhu yakatonobva I think akaita connection nemapurisa nobva anotora mafoni mabhegi edu because akatoti describe akati paka pane mabhegi maviri rered nereblue. Saka uyu munhu achinomirai uyu munhu uyu achinotora mabhegi kupolice station aida kudi mafoni kudestroy evidence. I think yanga itori connection yekutoti vaatengese nemapurisa because akatotaura because akataura takatora tengesera muZimbabwe but mafoni atoka kusaporate but chedei vanga vakadaroka imi maifanga kuzobuda because paizoleka evidence ka ndobva tataurira lawyer redu manje tikati ndobva tataa because zvakaitika ndezvokuti pauyu lawyer prosecutor pakazoti this charge mari iripo haisiyo mari yandaisiya pokutanga nditika anga atorequesta already kuti kune 15,000 inini ndandatopa already lawyer 15,000 from 30,000 ndakamupa nditi akabva ati iye tofa uzobhadhira fine ye 15,000 first time saka garai maandipa 15,000 yacho igare kwandiri ndobva tamupa mari iyoyo tamupa mari iyoyo because tasina munhu atoziva kunopolokwana ndobva tamupa mari iyoyo saka prosecutor pakazoka haya kana tikanopuwa fine tozotsvaga fine tiri mukati haisi problem kana tapuwa fine ndobva iye haana kuresponda kwandiri manje akabva aresponda message kune friend yangu akabva atara akati no iko no right now hana mari but mari that was on the Tanzania mari saka mari ndozoiwana musi wa27 ndakamabvasa muzukuru wangu yadzoka network yacho guys motiregera kuti achitiza hameno chikunesa kuti chima network right ndobva lawyer adya futi mari yayo bva zvadii ndobva damutora 15,000 yawo inze zvikanzi handina tozoiwana musi wa20 chitsotsiwo then ndobva ndachizomunetsana naye manje pafoni inini ndobva ndikati saka iwe uri kutaura kuti takupostombere kana kuti something is going to happen because iwe hauna kuita se hauna kuti hauna kubhadhara prosecutor but mari wakadya without my consent and on top of that mari ndakabhadhara vamwe wangu vasati abhadhara mari ndabhadhara mari ichiita kuti tikwanise kubuda then kana chizotorikavha mari yangu ndorikavha mari yangu saka right now hai mai ndorikavha mari yangu kana ndaterikavha zvikanzi akuudza kuti unoposponwa ndiani ndikati okay fine make things right musi watiri kuya court saka patakaenda musi wa16 payakanzi ichachiti futi riri wrong ndobva taposponwa for musi wa21 October
That was the long postponement trial that has made a pamuswa 16 kusvika 21 October, almost a month takangogara. Ndokuzoenda musa 21 manje. Tichinosvika musa 21. Because before 21 mfesi wangu moyo, mfesi wangu yandada kumbira kuti ndipetekedze kumukunike kumushane mota. Tsano wake vakavatotsvaga rimwe lawyer. Ndobva vatinyoresa isusu mazita edu kuSwift. Pane kambani imwe inonzi Swift yeZimbabwe, ivo ndi accountant ikoko, kuti tikwanise kumirwa nelawyer rekambani yavo. Ndobva zvaitwa saizvozvo manje. Lawyer iri parakazouya manje ranga risati chamirira, iye aitiri kumirira tese, but pari kuuya neinformation harisi kutipawo isu information, ringopa ujeto. But this guy uyu anoratidza kuti anga atopa umwe mufesi uyu madzibaba uyu information, nyaya yanga yakuda kurasirwa inini manje. Ndini muridzi wetransport, maona ndokwakurasirwa nyaya. Saka ndobva 3 days before lawyer remufeso rakauya, ndobva razomutaurira kuti no, nyaya yenyu tinogona kuiwina because pane problem yedocket, but ndaida kuti nyaya yenyu iende kumangweni, ibve pasi shell, iende kumangweni regional, because ndokwandoitira nyaya dzangu, maona. Saka daro ndobva zvikanzi but right now is too late because madays acho amashoma. Saka what I'm going to do ndezvekuti ndine court musa 21, ndine court muhigh court, but ndichatanga ndauya kuatenda imimi kuma 11 then kuma2 ndozoenda nonoatenda kuhigh court. Muza ndomba auza mufesi wangu izvozvo, but imwe information yakamuudza hatina kuziva kuti akamuudza kuti chii. Saka tichinosvika tichinoenda dero kuenda kucourt manje, ndomba lawyer rekavhosifona mufesi wangu kuti no, I'm no longer coming to court. Ndobva vatomboti chinja nemawezi nechine mufesi uyu amene kuti vakazoita sei, ndomba mufesi azongobva, ndobva aenda samukona, ndobva anotaura naye, hatina kuzodza kuti akataura chii, but akazongotudza kuti no, lawyer ati zvarichataura nangu when we previous lawyer ready ndo zvaachaita mukoti. Muzisiso ndobva taenda mukoti, tinopinda mukoti, taifanira kupinda mukoti isusu na11 makuseni. Saka tinazokwanisa kupinda na11 ngoweni akauya holding cells, achisvika akasvika akamhoresa akasiya iwe. Chakamukwanisa kumubvunza, wakandibvunza ndokuti so you decided to go to jail because you don't want to pay. Ndikamubvunza mubvunzo wekuti uri kunditi I don't want to pay, munhu akakupa mari ndiani? Pane vanhu vese munhu akareceiva mari kwaari ndiani? Wakareceiva mari kumukadzi wangu ini achikutumira mari since everything zviripo. Ndikakupa mari yefined, iwe no right now uri kuti hauna mari yacho. Saka imwe mari yoda kuti ndibhadhe ndeipi? And no, let us leave it. We are going to finish the case today. Ndikati alright. Ndobva audza that plea bargain here. Muzisa. Ndobva akati chisaina plea bargain. Ndobva tasaina 3 that plea bargain. Ndobva pasarapo kuti muri kuona zvinoitwa mapepa ekukoti zvanoitwa. Panenge pane masignatures ekuti pafanira kusaina prosecutor, accused and lawyer. Pepa iro rinenge richingori remasignature chete, harina zvimwe zvinonyorwa pariri, koita zvimwe zvese zvakanyorwa nemamapages. Saka takasaina pabepa iro. Anga akanyorwa affidavit remota ndiani, ndikandini. Ndobva zvikanzi alright, saina bepa iri. Panosainwa na lawyer, accused na prosecutor again, ndobva tasaina. Ndobva aenda mapepa aya, ndobva tazoti kuma2 ndobva tanzi kunopinda mukoti. Tinopinda mukoti papasina mamusisina vanhu mukoti, vavatopera tatakusarwa isusu chete. That was around past 2. Tanopinda mukoti muya lawyer romufesi uya raitaura kuti rouya koti harina kuuya, rarisinga, but vanga vatoonana neriri lawyer rediri. Chinosvika mukoti muya lawyer rabva rachinja nyaya, rakutaura kuti my worship, I'm not going with the plea bargain anymore. I'm taking out 2 people, I'm leaving with 1. Saka takambotarisana nevakomana kusvika kuti ari kusara ndiani, but the way andakazongona ndeye kuti vakomana vangu ari kuzwa nyaya ichitika, but takatotarisana kumeso kuti saka ari kusara ndiani pari kunzi 1, but amira ndobva taona kuti zvikuita sei. And mukoti inini, that was my first time since my history I never get arrested. Takatanga kutosungwa izvozvo izvi, ndonogara mutozi ndakatanga kutosungwa izvozvo, ndambobvira ndasungwa. Saka kundizive ma-court procedures okuti kana ukaona zvimwe izvo zvisingaiti unofanira papi usingazivi. Because muchinopinda mukoti muya munoudza kuti you must remain silent. Anditi lawyer rako ndorotaura
saka ndasingazivi anything what to do ndasingazivi ndo padati chinopinda mukoti paakataura izvozvo ndobva mumachisa tabvunza zvikani saka auri kubvisa ndiani nani zvikanzi accuse number 3 and accuse man number 1 then ndobva ndatosara inini ndakamira ndega sa vamwe ndobva vatoburiswa ndobva ndobva toenda materesi ndatosara inini box vakabuda nechi nebail rekati tobuda zvokutonzi nyaya yasara kutobuda nyaya yatogezwa because it was fine now yekutozoti titoprosecute saka mini ndise kuti vamwe vakabhadhara here loya vakatenga chi chakaitika ndechekuti uyu muloya rimwe ranga ratsvagwa natsano wemufesi uyu handiti raida kusecure basa raro rokukambani yani yatsano achibhodzana vanga vataura kuti my law must go out maona saka aida kusecure basa rake because ndokune mari yakawanda maona saka he made sure kuti munhu uyu abuda saka kuti amuburitsa anga asina kwanisa kumuburitsa ega aifanwa kutomuburitsa nomumwe ndobva kwachinzi ndichisara inini because ndini transport ko ababa zvavaimira nemafoni avo mafoni aitsvagwayo vakadi kungoti akadi kuti kusare baba vane mafoni avo ipapo vatete mhepo dzakatongosumuka kuti ndichiziva kuti chichakanyatsoitika mukoti mo hatozivi hanzvadzi sori yenyu nyaya yenyu inorwadza but from inini ndichiona ininika ingati mimi mhepo dzacho dzaitori pamuri from pakutanga ka ndatombofunga kuti mhepo dzaive namadzibaba but aiwa mhepo dzanga dziri pamuri because first time yenyu kuti ndakumboitawo zvokuti nditakure esilady storm ndakuti nditakure ndite zvemalaicha handiti first time yenyu nekusungwa kutosungwa kudaro nekutosara mhepo dzima makati dzitakura dzanga dziri pamuri makanga mapane vanhu veukama manga matomboudza kuti ndikuda kuita business yakadai chinoitika munoziva vatete pane problem pano one pokuti immediately when you get into a business handiti ukaita WhatsApp group that's what WhatsApp group inobva yava popular kutozikwa navanhu vakawandisa so you never know kuti anoziva ndiani asingazivi ndiani ndo zvakaitika saka makabva matotongwa semudhei iroro aiwa tinatotongwa semudhei ndobva nyaya yaita sei ndobva tatonzi okay fine wakabatwa nezvunhu ini kuti ndirambe kuti ndana kubatwa nezvunhu zveshuwa ndikati ndakabatwa nezvunhu but inini ametransporta varidze zvinhu variko ndakazama kuprodusa mareceipts ari mufoni mangu but vakabva vataura kuti vanhu vachofanira kuuya nemaoriginals then macellphones murizi wacho anga aripo but ndikushaya kuti ndabuda ini ndasara sei saka pandakadaro loya nobva ratomhanya ndobva rauya kwandiri rikati tinosiya zvauri kutaura izvozvo ndikuziva zvandiri kuita kukanganisa zvinhu manzo ndataura ndobva ndanyarara ndobva zvikati saka iwe unobvuma kuti wakabatwa nezvinhu ndikati ndaitoenda nazvo zimbabwe manifesto ndaitori naro manifesto riri mumudhoketi mangu hello ndakateerera ndikati manifesto riri mumudhoketi mangu kamuda kuona saka ndo ini ndandiri transport ndobva zvikanzi alright ndobva nyaya ndobva zvikanzi saka that means you are guilty makabvuma kamhosva makabvuma mhosva ndikati ndiri kubvuma ndakabata ndakabatwa ndiine zvinhu handirambi because ndakaona pane operation ndatobatwa ndiine zvinhu saka ndirambi ipapo ndobva zvikanzi alright zvikanzi naprosecutor saka iko no right now nyaya yasarwa kwamuri mayoshi kuti just give him the judgment ndobva lawyer raita sei zvikanzi before we go far I've got an affidavit pano that need to be recorded also mukoti ini ndikafunga kuti affidavit iri aroda kutaura chii nezvekwandinogara nezvimwe zvevana nechi ende zveshuwa akamenshena nyaya yevana but pakamenshena nyaya yevana manje akazomenshena kuti ndogara mujohannesburg munzvisa ini handigara mujohannesburg ndogara kueastern cape 1 2 zvikanzi ndine spaza ndorana spaza shop maona inini am running a company into registered nesas everything not a spaza shop munzvisa saka ndorana spaza shop yandoena 5000 saka pandakasungwa mukadzi wangu akatanga zoena 2.5 ini ndachimboena 5000 ndiripo munzvisa ndakatobva ndatoona kuti akundisungirira because nini handirana nespaza shop handigari mujohannesburg dhoketa ari kutaura ndogara mujohannesburg ndogara kueastern cape ubaunza ndobva ita sei ndobva zvikanzi and also pamusoro pazvo inini ndakazondirwadza mai ndipo kuti yapera nyaya yese because ndatobvuma guilt already then akutaura kuti inini ndakatenga zvinhu 30,000 zvinhu zvese zvemastovu malaptop everything ndakatenga 30,000
inina never buy zvinhu zvinevaridziva zvo vamwe vacho ndo vabuda akunditi zvindakatenga ndozvo zvakazosumudza hasha dzamagistrate even prosecutor hasha dzakazosumuka ipapa akanzwa kuti paniki paitaura kuti zvinhu ndakaita sei ndakatenga chakaenda kabva ndatoona kuti munhu akutondisungirira because of kunetsana kwandakaita naye pamusoro pemari saka ndobva ndobva svika namagistrate alright fine, I can't give you the judgment today because nguva dzapera. It was around past 4, so I'm postponing the case from 27. So I'm 27 ndobva ndadzokera kukoti ndichidzokera kukoti musi 27 ndobva zvinhu zvedu zvanga zvisina complainant at all zvakainvestigatwa kuinvestigate mashops ese akainvestigatwa hapana kuwanikwa panga pane case yokunzi pakabiwa mabattery manhamba akatora maserial numbers hapana any case yaitaura kuti ine serial number yemabattery zvese hapana zvo zvanga zvina complainant zvese zvanga zviri clean ndobva masi yaitira bvunzwa rikanzi okay fine so zvinhu izvi zvacho since zvisina complainant who's the witness kanzi witness in state kanzi okay fine we are witness ndobva aenda kanzi okay fine so chicha kuda kutaurira court ndobva zvikanzi no these people vakabatwa nezvinhu so that's why we charge them neposition of suspected stolen goods zvikanzi okay saka zvinhu izvi hazvina kubiwa zvikanzi zviri kususpect zvakabiwa zvikanzi alright zvikanzi ko charge yamunayo pachaji sheet ye900,000 makaiwanepi ndobva zvikanzi no that one it was an estimate zvikanzi an estimate from who ndobva zvikanzi from the arresting officer mapurisa akatisunga ndo akavhaliwa zvinhu kuti these things they might weigh 900,000 of which ivo pavaifa wozoti ndichinogoiwa ini vaifa kuuya neevidence inotaura kuti these things zvavhaliwa nean expert inenge itaura kuti really zveshuwa zvinhu zviri kuwetha 900,000 maona hapana any expert yakavhaliwa zvinhu bo ndakazotiwo madam vangu akucheka zvinhu zvacho vachicheka mafonzi ese mazita emafonzi avo wakaona transcript wakazonicheka mafonzi acho achinocheka munanapepu nanageti ndobazoona kuti all the phones dzese zvinhu zvacho zvese infact zvinhu zvacho zvese zvanga zviripo the value yezvinhu zvacho zvese yakasvika pa175 175 150 from 150 to 175 don't remember much but ndopa pane zvinhu value yacho zvinhu zvacho zvese but ndozvo zvaizvi zvirikuva zvakavhaliwa 900,000 saka ndobva magistrate abva ati okay fine whether nyange kuri kuti hanzi zvinhu zvanga zvakavhaliwa 900,000 and also kuti hazvina any expert yakavhaliwa zvinhu but the bottom line ndeyekuti you have pleaded guilty 1 2 nyaya yandibhohwa ndeyekuti kono right now you were trying to destroy the economy yeSouth Africa uchida kutenga zvinhu zve30,000 unozvitengesa kuZimbabwe you were going to make a lot of money kuZimbabwe so zve900,000 unosvenga ne30,000 we're going to make too much money so now what I'm going to do let me tell you this on my judgment there's no suspension because you are not from South Africa no suspension because kana pakada kuita community work they won't find you since they are always on the road 1 2 on my judgment there is no fine whether you requested for a fine there is no fine and anything that I'm feeling about your wife and your children. Why? Because the money I want to cheat they are still surviving with that 2.5 they are making. So they will continue with that 2.5. So what's the meaning of this? That means it's straight imprisonment. So I'm giving you 8 years in prison. Yeah. The Dobatatopu sentence. 8 years. Makatungwa rini hapa? Mudhubi? Makatungwa msa 27 October 2020. Saka mune 3 months, 4 months chete? Ma? Saka mune 4 months muri mjere chete? No. 2020. Oh, 2020. Saka matiri ni 1 year, 1 year, 4 months. Abananda spend 9 months, 8 months, don't go to almost 10 months. Saka ngadi makatita almost 2 years, masarubani 2 years kuti mumbude kana dziri 8 years. Because 8 years until 4 years. 4 years. Saka so vai konondo pa ozikana kuzobuda na 2024. Okumana. Saka bro nyaka zomboya here. Sizokona here. Uyu mfeso wangu uyu akabuda asina kundipa mari na nhasa abati phone dzangu. Ndakatry mfonera abati phone. Ndikatry kumuisa uenda pa WhatsApp. Asi pa WhatsApp
kumfonera foni yake inoringa but haabati foni. Saka ndakabva ndangomusiya. Because mari yangu yaari kundiowa it's more than 10,000. And you need to use it murimo mukati momo mari iyoyo. Ndakatombomutaura ndikati no, first time pandaka ndichangosendezwa iye mari akanga ane mari handiti patakazvinosenza anga ane mari akatoenda kuZimbabwe mari aifanira anga ati 5 days 4 days chinge ndasunungurwa izvozvi kana tikangosunungurwa in 4 days mari yako ndienda towithdraw ndakupa because mari yacho yanga ifanira kuti azopiwa natsana wake akatoipiwa mari iyo nobva aenda kuZimbabwe achidzoka nobva atotaura akati akazototenga stand kana munhu atikati but aunotsira wakakana imwe mari yokuti konorai tinondosaurawo neimwe mari kunyatsoziva kuti ndakatosendezwa tosaurawo neimwe mari then imwe yobva aita sei mhuri yangu yokwanisa kuwanawo chinhu imwe mari wopijana kuti ikwanise kurarama unyatsoziva situation yavari kurarama nayo izvozvo havana ini mari ndobva akati no ndinogadzira mari ndopakabva ndinogadzira mari ndobva ndamufona ndikati no waita wandipa hwako kana even 300 ndokuti ndikwanise kungoti maybe ndiwane hwangu chikafu muno mukati ndozoziva kuti inini mhuri yangu haina ikono mari yekuti inonditumira ndikawana hwangu kana 300 ndipa kana 100 rand ndikatenga something 200 rand woendesa kumhuri yangu ukwanisa kuti maybe mwana awanewo something achienda kuchikoro zviri nani ndinenge chingodhidhakta hangu mari iyo whether nyange ukatora 10 years uchiita sei chimbori muno hazvina problem but as long as uchipa whatever mari iyo unenge wakwanisa kundipa ndopakabva atonyarira kubva ipapo ndobva tatongozvisa zvakadaro but chinondinetsa ndechekuti imwe yanga yava friend yake ari kune imwe section achiri patrial nanhasi anomutumira mari but nini yangu hakwanisi kunitumira yangu yaari hakwanisi kunitumira so saka paakabuda makabuda musisiri mafriends taitongowirirana zvazvo nokutaura sema-accused tingofamba tese panyaya hapana kana problem yanga timbori naye problem yakatozoitika kapasha sa akazonotsvaga imwe shamwari akanotsvaga shamwari kune imwe section sei aiwa zvakaitika ndezvekuti pane mufesi umwe wekumusha handiti atati akuwirira naye titongowirira naye so they become friends more friends handiti ndobva daita ndobva ikono right now anogona tombogara tombokomeketa naye achiripo patrial asati asendenzwa achiri patrial nanhasi ndakangomwana waripo nanhasi anongoripo ane mhosva yei patrial zvakaita vakaita robari ndobva vauraya munhu kupi vakaita robari ndobva vauraya munhu kunzi kuti atingi lipalala izvozvi kumuudza akauya pashio pane zvinoramba kuti atinambouraya munhu akaurawa nemisteki kana kuti akaurawa nemumwe munhu ivo kutaura kwavari kuita vari kuti ivo munhu akauraya ndiye wacho ari kutiza ndozvavanoita ndozvavanotoita feni vari kutoti munhu akauraya ndiye wacho ari kutiza ya nepo handizi kuti hanzvadzi yangu chekutanga chandiri kuona apa wedha munhu tamutsvaga ka tamufonera ka mhepo dzacho dzitori pamuri imimi muri kuona zvikuitika muri kunyatsonzwisa peteni nhasi friday kamanje vasungu vari kufara vari kufarisa vari kumashure kwenyu konoizi yeredhiyo but muri kutinzwa handiti dei ndatanga kuwana munhu anokwanisa kubatsirai muri mukati mhepo dzitori pamuri hanzvadzi yangu nokuti tasaimone kubva kwekutanga kusvikira apa iko zvino shamwari yenyu yamakabatsira nemari iri kutopa munhu wakasangana nayo mujere izide kuti atumirewo imimi ma300 ekuti mukwanisa kurarama muchitenga mabhisho imomo andimaona akupa uyu saka mhepo dziri pamwe amuna amai venyu nababa venyu vakashayika here makataura makambotaura navo here ndakataura navo ndaitotaura navo ndakati ndichangosungwa ndikatozotaura navo ivenyama ndatosendedza tikataura navo avagonu havana zvavanokwanisa kuti vamboni handinyaya kutaura navo handinyaya kutaura navo nguva yakareba because sometimes ndisina airtime ndikufuna kuZimbabwe is about 10 rand a minute so sometimes ndisina mari yekuti ndikwanise kunge ndichitaura navo but hatinge vanenge vatoriwo neshungawo dzekuti nditaure navo saka imimi nyaya yenyu iyi munoiona sekuti mukaita appeal pane chinobuda kana because chinonetsa appeal ka manga matochovha kudhara ikaita appeal ikarambwa vakutanga kuti 1 futi makore vatete dambudziko rinoita chinoitika ndechekuti zvinoita appeal handiti havangotangi kungoti ungokovera mamakore kawani appeal hanzi vanoita ndezvekuti kana vakazoona kuti uke fine you are guilty handiti kana chavanokwanisa kupa vanokupa warning first time kuti don't proceed nenyaya iyi but iwo ukazoproceeda then vanobva vazoita sekuzokuwedzera makore
and that's the way anokwanisa kuita naye. And also munhu ndakaita appeal atete. Ndaita appeal ndine lawyer ranga ndinaro my business kunze. Ndikamukumbira ndikatokumbira kuti uite sei ndibatsiro akati ndinokwanisa kumubatsira also idaide yanga isiri nyaya yekuti yanga iri nyaya yecorona ndaikwanisa kundadi ndakatoya ndikatokumirira but now from driving from Eastern Cape kuya kuLimpopo necorona zvasingaiti that time but right now ndinokwanisa kuita sei ndikubatsire but now ndikuda mari then ndobva ndikati alright fine pane company yandaisupplya ndobva ndavakumbira mari ndikati no ndikumbirawo mari mundibatsirewo nemari ndikwanisa kuita sei kubhadhira lawyer ndobva zvikanela iniko nosofa pakuti ndiite appeal nekukuitira bail pending appeal ndikuda mari inoita iyo 20,000 ndikuitire chi because ndichatravela from Eastern Cape kuya kuPolokwane. It's a long distance, it's almost 1.8 km kuya saka ndichatravela saka introda 20,000 then in court yako inogona kuita kuti ndoikwanisa kuuya ka2 so that would be 5,000 for a trip then 10,000 yako for that case. Then kana ukanzi wakwanisa kubuda tuchizoti toona kuti totsvaga mari sei for tichifambira maproceedings ekuhigh court ekuti nyaya yako haifaniri kuti ikonoti chinopinda tichinoinda against conviction because you already pleaded guilty kuti zvinonga unazvo so tikaenda against conviction inogona kunetsa saka yakuda kutongoti kumbire the reduction of sentence tiya inoda saka mapepa akasubmitwawo mhepo dzacho dzinongosumukawo vatiti zvizvo kutongorema zvotongondichainetsa kuti zviro mapepa akasubmita this thing appeal ndakaita that was last year ndikaenda kucourt naMay last year then lawyer haana kwanisa kuuya since then lawyer ikona maybe nyaya yekuti anenge achida mari kuti iperere aringotaurawo mastories saka ndakangomirawo ndakangodaro mapepa akasubmita kuti ndakangomirawo zvakangodaro. Guys, tererai munzo guys, ndikukunzwa zvamukutaura kuti mukuti ngatibatsirei hanzvadzika but let me tell you the truth. Kana musingagoni kuona hamuna maziso madiscernment spirit hanzvadzi ava chatika vatsvagira lawyer izvino vasina kubatsirwa ivoka ndokutaurirai lawyer rinongotsakatika nemari ndochokwadi chiripo. Hanzvadzi ava ivo pachavo vanofanira kutanga vabviswa pane tori nemweya mhepo dzotosumuka pavari dzikuda kutovhara kuti vagare mujere imomo vanomaona kana kuti vatsakatikire mujere imomo chekuti apa kuti vakutanga paitwa cutties newhatever spirit iri kuvateverera iri kuda kudestroyai because otherwise muchaibhadhara igoenda kuna lawyer agodisapia kana kuti lawyer agodza kuya tigonisana futi nalawyer hari muri kuona because everything chavari kutry kubata chero lawyer upi wavaconsulta chero bro wavo chai anongotora obva disapia umwe uya otora futi mari otanga kutora futi statement animaona saka hazvishandi truly speaking kana chida kubatsira ngativabatsirei musure mekunge vadii musure mekunge vabatsirwa and hanzvadzi right now I think imimi right now you don't need mushonga muri kunzwa hanzvadzi you don't need mushonga mukadzi harisi rudzi rwavo hanga vafambiri you don't need mushonga hanzvadzi muri kutoda maprayers mwari chaiye ndiyo mira nemi because mukada kubata mushonga kana zvimwe zvinhu zviri kugusana nemi zvochina kana zviri strong zvikakurira mishonga munenge mapiwa munonzi mauraya munhu mujere imomo musina kuuraya futi mukawedzerwa futi makore handimaona ichokwadi because zvakaitika ndezvekuti vakomana vangu pavakazobuda vakomana vakamboshandisawo mushonga but pari kudaro pakabva pazoita amwe madzibaba okupolokwanuka vakazombobata munamata vakangotitaurawo tsanangudzo vakangotaura tisati tatombosendedzwa vakatomenshena zita rangu kuti uyo mwomonoyo zviri pari hazvitombodi kutomboti ange ashandisa mushonga kana zven'anga zvotongoda kutongonamata zvitombodi zvinhu zvese zvimwe zven'anga nokuita sei because immediate akada kungonomixa then the problem comes. Exactly. Ndatozviona hangu handisi muprofita hangu handisinganga but ndatozviona because chinoitika ndechekuti nyaya dzemunhu anenge akakuvharai uyo anenge akatsipika zvekutaurwa natintini izvo handimaona kana ari strong nemishonga yake imi mukada kunobata munhu anoda kushandirai kana asiri strong ndokutaurirai munoita fight mujereka vanhu vakaurayana nevachekana mukanonongedzwa musina nambavhera maita involved mufight kanzi uyo ndiye auraya uyo mukatogara mujere saka right now
amusi kutomboda andimona zvokuti muite zvemishonga noti kudii zvakuda kuti mimi mudzimai kana achimira otomira kufamba kuzvinhu zvechechi zvemweya handitika imimi kana muchibatsirwa batsirwa nezvinhu zvechechi zvemishonga stay away from it mirai kure chimbomirai kure nyaya dzemishonga nyaya dzechii so that kana mukange mabatsirwa and kune I see quite a number of people vari kuti it's either ngatibatsirei ivo kana tibatsirei family yavo iri panze handimaona so panenge pane maoptions too vanoda kubatsira vava kana vakatoda kubatsira imimi kukoredzwa mari yacho yaloya but pamboitwa something first not just like this ndokutaurirai mari yokungotora ichinokandwa ichingokandwa ichingoneikanda mutoilet hapana chinobuda so I'm just thinking nemso Sunday handizivi handisi kupromisa yanzvadzi because ina handizivi ndikungotarisa zvitauro zvandiri kuona mastreet handimaona nemso Sunday panapa panenge paina apostle Josi prophet Josi vari kunzi sofa panotaura zita ravo I see manumbers akawanda vanachika ini vakandibatsira ende vari kunzi vakabatsira pane mwana airohwa mambama kwatete tulda nezvinhu zvisingaonekwa akatorohwa takatarisa chinhu chikangoti pa kurova mwana akataka kuchema mustudio vanese takatarisa ndo vari kunzi vakanozvipedza kune moto yainetsa kumusami uko yaingofuta mudzimba ndo vari kunzi vakanoparidza moto iyoyo from what I am hearing ndokunzwa kwandakaita so nezuro ndakataura navo vaitoda live nezuro but ndasingakwanisi so we made an appointment yekuti Sunday kuma6 manheru indabvawo vakatanopedza na6 chechi yavo indopedza kuma3 tikatosangana panapa kuma7-8 so ndandichiita kuti kana zvanga zvichiita Sunday yacho muvepo ndirangaridzei nditange kukumbira kesi yenyu kukukumbirirai kesi yenyu kuti vakuvhenekei vautone kuti pane chingaitika here because kublema maloya hazvishandi maloya yanenge achida kutokubatsirai but pane zimhepo rinoenda kunovhara kuti maloya yaka ashaya interest even bhururu wenyu uyu musatombomushore yenyu asi muchaona izvozvi kana mukangona muri tomuna kutofona bhururu wenyu uyu kana takutokutsvagai pane mhepo inenge ichivhara kumunhu wese mudzimai wenyu achiri kuya kuzokonai nakukwanisa kutomboya kuzondona because kunhu kwaari kure kueastern cape and the problem yaita pakufamba nemwana zvakazvirema saka izvozvi saka asakamboya kuzokonai oright anofona here kufona ndinofona ndotaura naye imi ndimunofona iye anogona kufona kazhinji kona like right now needs chipa because net pawhatsapp saka zvinenge zviri chipa kuti anogona kutanga undo because ndiye munhu atinoda kunyanyonamatira yeye kuti arambe akamira nemurume wake because mhepo yacho inopesera chokwadi unopesera kuti makufona hachadaviri foni atodhinikana futi naiye kuti ndingamira 4 years ndichimirira munhu andimaona saka panotoda minamati yakasimba just happy hangu kuti muri munhu muri kuteerera muri kunzwa vanhu tichikudzai kudai hamuna kupokanana kudii muri kutozivawo zviri kuitika mukati meupenyu hwenyu andimaona so guys Sunday mundireminde so that ndoda kukuplidrai kesi yenyu kwavari handitika ina handizivi hanzvadzi ndisandati handikupromisi because ina handizivi nokuti ndongohwa vanhu vachitaura vazhinji kuti vakatibatsira plus mwana uyu kwai hacharohwi ndio vakabatsira saka kana varivo vakabatsira I'm sure vanogona kubatsira iwe imimi handimaona saka vari kuuya pana pane musi weSunday ndichange ndichiva interviewa pano handimaona totoda kutonzwawo kuti zvino zvakafamba sei kuti vagone kudzimbira moto yanga inetseka nekwamusami nekuzopa mwana uyu zviri kubva kazvishamisa sei toda kutonzwawo kuti zvakafamba sei saka ndobva ndakumbirawo pakesi yenyu kuti vakuvhenekei kana if you don't mind even pamhepo pacho because hapana chekuvanza apa no problem tombonaka nacho because chandoda ndechekuti and then even myself I'm praying all the time I'm praying fasting but zvinongo zvingoremawo aiwa pane zvimwe zvokuti mhepo dzashoka dzinosunga ari matutu chaiwo matutu kunge gungwa kunge mawaves egungwa ayaya dzinenge dzakasimuka but chandinongozofarira ndechekuti zvinogona kukushungurudzai kana gore kana 2 years kana 3 years but pakupedzisira you always come out the winner because mwari dzimwe nguva vanokuisa pamwe the reason why muri mukona iyoyo iri kukurwadza iko zvino but some years down the line uchazotaura kuti muzati mwari vakandinzvekesa vakandindikana mujere ndikanditozvibvunza mwari kuti maka yei ndiri mujere ndisina mhosva ndisina kudai but mwari vaindi kukatika zvakajeka zvikati vanhu vese vakatsakatika ini ndikasara because ndisva muzozviziva papaya saka kushanda kwamwari kunodii kunoshamisa asi paiko zvino kune vari kukumbira full names dzenyu regemirai vataure futi asi handikwanisa kupina guys nekuti foni yangu inobva yadonha live site full name renyu mati munonzani Laxman Mashandu guys
Luxman Mashandu, prayer team diaries, ndokumbura mutore style, Luxo Mashandu, nevamwe vese vanozvimirira mukomensection maprayer orders, please, let's not forget to put our brother munikikiri munamato yedu yatinayo, please. Ngati sivaise mupa munamato antika for now probably kokujere kwamuri kwakamira sei. Jere munongoziva tete kuti jere rinotiremei. Ngotoza unozongoenda uchingojairirawo zvavo but situation environment yacho haisi environment iri. Inini akamboya achikuona iko ndiani? So far ndina since pana kubva pandasungwa namuna akamboto. Hapana ndakambokuona ini. Andinambowana visit pandasungwa. Alright. Saka manje zvinhu zvinoshandiswa mujere munozviwanepi imi? Zvakaitira ndezvokuti adzimai vangu vakambonditengerawo zvinhu pavakanditumira blanket vakanditengera matishits nemabvts vakabva vazvitumira nekorea. Alright. Saka ndozvo zvamunoshandisa. Ko zvino zvikapera like sipo munopiwa mukati mo? Asipo nematoothbrush necolgate mujere muno tinopiwa sipo zokwacha nozogeza Colgate tinopiwa muno mujere. Yeah, pakaipa. Right. Ko pachikafu chekwenyu koko chakamira sei? Apo vatete muno mama one zvapo but tinotongorarama nezviripo. But one because zvinongoita ndezvokuti munogona kumuka makuseni. Munopiwa tea makuseni neporridge. Then masikati mopiwa sadza. Around 12 then mozopiwa futi chikafu mangwana. Saka kana uchinge usina anything that means kuti kana mukangodyawo masikati iwa kuma-12 yose zvatofarana kusvika mangwana mozodyawo mangwana. Saka ipapo kana munhu uchinge unewo zvakaita kana porridge instant porridge aya kana manoodles nozongoto vanobvuma kuti zvishanda manoodles zvipinde. Aiwa zvinotengwa muno mukati. Iyo manoodles achiita mari mukati momo. Kuzi chinudzu chipaketi chidiki wari chinoita 4 rand ka. Kuno uchoita 6 rand. Saka muri mujere chamuri kuita zvino time yenyu kuti ifambe muri kuifambisa muchidini? Atete ndikuenda kuchikoro. Alright. Ndikuenda kuchikoro like last year ndakatoenda kuchikoro last year ndikatonyorawo my exams and I thank God ndakatopasa pa my exams ndakanyora last year. Okay, muri kuita chii kuchikoro? Ndaida kuita engineering but vakazondirambira nenyaya yekuti vaita ningisakwa. So I end up deciding kuti nditongowana ma-certificates South Africa from academic certificates nditongowana South Africa. Saka izvozvi ndakanyora grade 11 last year. Then ndobva ndatopasawo ma-subjects ese ndakanyora receive. Then ndobva this year grade 4 starting matric. Ndikuita matric saka unochuza ma-subjects anongochuza saka ndakachuza ma-commercials. Saka hakuna teacher unenge uchisatira wega. Alright. So mabhuku and everything zvinenge zvirimo. That's the problem now iripo mabooks. Ndakazokuita like kuti pane mama-teachers aindidzisa last year vakazokwanisa kunditsvagira mabooks like economics ne-accounts ne-maths. Ndikuita economics, accounts ne-maths. Vakanditsvagira panze but the problem andinayo manje ndiye ma-question papers. Ndo andisiri kukwanisa kuwana ma-question papers. And ndo acho anotonidiwa zvakatonyanya ma-question papers nemamemorandums acho. Ndo anotonyanya kutodiwa. And hapana apa uita self study and you can't pass uchingori ne-textbook. Ndizvozvo. Mune makore mangana ngazi? Saka ndine 36 watete. Okay. Musama mune mukadzi nemwana 1? Ndine mukadzi nevana 3. Nevana 3. First born enyakura zvakadii? First born akura ane 15 years. Saka mudzimai anoshanda here? Right now zvino zviri kuita ndezvekuti pane business rangu ranga ndichiita waste management. Harina kuvhara. Okay. Something like nombomuassist hangu ndiri muno mukati kuti akwanise kungoti akwanise kurarama nevana vakwanisa kungobhadharawo rent nezvimwe zvese but zvimwe zvese zvakatongomira. Saka vanokwanisa kungoti vakangokwanisa kungoti pane mamakastomers akatomuvha out already.
from the time andakanikira even workshop kwakavhara. Saka anokwanisa kungoti vakangofondawo kana nomunhu anenge akwanisa kungoti vangonomutakurirawo marara anokwanisa kumutakurira okwanisa kuti vabhadharwe pamarara yayo ndo mari anokwanisa kuti vararame nayo. But the way yazviri kuita I can't even see I'm making money hapana, because even nyama yacho aritombobatsirawo anekadzimina panzvadzi yake inogona kutombomutumirawo mari kuti abhadhare rent. Saka at the end of the day pane pasina right. Right. Saka papa ndiri kuda nhamba yenyu mumwe munhu andipindire mucomment section guys. Ndokumbira kuti munyore nhamba iyi yamunokwanisa kuitigwa ma-e-wallets so that mutenge chiporiji riya ramataura riya motenga poriji ramataura riya mounganidza. Handiti havana basa kuti matenga rakwanda sei? Havana basa mazuva mari anenge uinayo you can buy. Because netika ndechekuti kana tikaitirwa ma-e-wallet izvozvizvo handitika tinokwanisa kuti munhu pane munhu anenge aine mari ari munokati kune vamwe vanhu vanenge vari mune mari anononditengera. Kana anditengera then indotuma munhu ono-withdraw mari iri equivalent to that amount iyo yaanditengera. Kana iri 200 ongotora 200 apa munhu anenge anditengera so that motenga manoodles iwayo neuyuyu and then imwewo ndo yamopota muchitengawo data kuti pamunodzoka kuchikoro paipa yawo time ino inenge ichitofamba kadzadza ndinoziva. Mukatevedzawo Facebook muchiona mutedza malive edu aya muchiona muchidini makatenga madata akachipaya time inenge ichitofamba pamunozodai dhera topera. Especially like madata ndiri kunyanya kuashandisa pakuti ndiri kuenda painternet pandiri kukwanisa kuwana maquestion paper, but you know what, muno mujere is difficult kusitaka nefoni nefoni so but ndinombotira kuzoti manheru ndo pandotokwanisa kutomboverenga manheru nefoni chikwanisa kuona maquestion papers pamafoni, but hazvisi zviri nhingi saka hazvina kufanana nekuzonge uchishandisa question paper, but zvinenge zviri nana ndo pandotonyanya kushandisa madata. Zvova question papers anowanikwa kupi? Atete mukapinda kana pafoni penyu handiti pane pakanzi yakanzi mukaita www kana kungoenda paGoogle mukangonoti past exam papers for grade 12 mobva mati my course pane imwe nhingi inonzi my course mukati ino yakanzi www.mycourse.za. That one iyoyo ndo inokwanisa kupa only ma question paper for free, then downloadwa ipapo. Alright, okay, alright. Pane munhu achakupai ma question papers panapa. Pana nzvadzi yangu ichakupai ma question papers. Saka hanzi ndinogona kutumira DHL. Kana nekorea. Alright, saka ari kuti mundipe inini ma addresses enyu anokutumirai ma question papers. Okay, because in my question papers and road my memorandums acho the economics metric ne kama masimba economics metric economics ne maths literacy nechi ne accounting right. Handi machinza kwa masimba saka ndichagirewo ipapo and then munenge madi mukamawana then ndopo achandipa address ndokuforwardirai kuti motumira sei nema full names then motumira right. I think pane 0645392023 ndo number yavo andikwanise kuipina manje andiseti na vamwe mucomment section. Number iyoyo ndeye WhatsApp. Ndeye WhatsApp. Download pa WhatsApp. Alright. Ndaita rigarimo but yandoshandisa inini yekuti nyangu munhu akandifonera ndokwanisa kunge ndichikwanisa kubatika. Yakuisa e-wallet acho. Nokufona futi kana pane munhu andafonera 078 nyorai 078 140 61 71 atizokonzei futi 078 yes 140 6171 yes right. Saka 078 right ndo number iyo guys. So guys vanokanda ma-e-wallet please vapeiwo something, isaiwo something kwavari vakwanise kutenga porridge, vakwanise kutengawo porridge nekutenga manoodles aya. Manzwa chikafu chinoguma udyiwa na 12
wozodya mangwana. Zvakaoma guys. Kumanikidzwa kutsanya usingadi. Saka iyo ndiyo namba aiwa I think tikaisa manamba 2 tikatova confuse because dziri kunyorwa comment section. Vakazokufonerai anoda WhatsApp number anozokupai mozomupa WhatsApp number. Regai vasare neiyo e-wallet anozofona achida kutaura nemi ndiwo amuchapa WhatsApp number. Anoona. So guys 50 rand vanoshandisa MTN maidanai wa panhingikiri MTN pa madata MTN. Saka guys anenge achida kuisa 50 rand, 100 rand, 200 rand, 500 rand, even 1000 you are allowed. And number takupai. Let's see how it goes. Tizoti apostle avanoti kudini mso Sunday, and then we can start from there. And kwaiko zvino guys we are just splitting ne manudus ne porridge. Anoona manudus ne porridge ndozvo zvakavakoshera. Anoona nema question papers ofushi ma question papers vamawana zvavo ne MTN. Anomazvona ndozvo zviri important vape. Saka hanzvadzi pachitiko chese chamakaona chakaitika ichi imimi chii chamukada kuudza vamwe vana vadiki kwamuri pana pakati vezera renyu vari panapa, chamukada kuvaudza imimi maererano nejere chii? Chandoda ngoti ndikokurudzira pane vanenge vachiri panze nekudzidza kwandaita muno mune masituation ataona akawanda muno, especially kune vana vadiki. Ndanga chikukurudzira ngoti if kana kune vanenge vachiita zvemadrugs they must stay away from drugs, because madrugs they will end up leading them kune zvimwe zvinhu zvecrime zvakawanda, and also vachizokanganisa upenyu hwavo. Because most of the people vamwe vanenge vachiita zvemadrugs you find kuti ndo vanogona kuzoona kana vachiita zvemasodom nechinhu, because they will be desperate for drugs and they end up being used for kuita zvemasodom, because vanoda kuti vange vachikwanisa kuva vane zvinhu zvokusvuta zvavanenge vachimava nazvo. Izvo zvemasodom izvi zvemabhekina fasa hazvimo here mujere menyu? Zvirimo atete. Vari kutoita navanhu? Aiwa zvirimo zvinotogara zvitoitika izvo. Vanhu vakawanda kwazongoitawo isusu maseu edu zvedu hazviitiki, because isusu maseu edu ndeye maChristians ndevanhu vanenge vachinamata, so imo mazviitiki. But pane maseu anenge ane vanhu manhamba vane madrugs vanenge vachisvuta madrugs vanenge vachitona mafoji nemambanyi, those maseu izvo zvinotoitika. Saka muchitoziva kuti ava vakadzi ava ndo varume? Iya izvo totoziva kuti uyu mukadzi wemurume. Saka mazimbabwe makaenda zvakadii imomo? Mazimbabwe arimo atete. Vane nyaya dzeiko? Vamwe vanenge vane nyaya dzemarobhari most, vamwe ndokuti vamwe nyaya dzezvokuba vanenge vakabawo. Kuba zvokuba vachiga muhomwe here kana kuti zvokutoba nepfuti? Vamwe zvezvitoro zvokutoba nepfuto. Panodziwa nepiko pfuti vazimbabwe vedu vemo muno? Mungoziva muno munyika muno ndeyekuti kana chaunoda une mari yako uchishayiwa. Mozombotitsvakira hwane akaba nepfuti timbohwa kuti hau vanomboshamisa sei haufa? Alright, aiwa ndinobvunza anenge ari interested. Anenge ari interested zvake timbohwa kuti vanoda kudzidzisa kuti nepfuti zvakamufamba sei, timbohwa kuti vanozviita seiko. Vanobata masomali aya kana. Aiwa kana anenge ari interested ndinomuita kuti mutaure naye. Alright, aiwa pakanaka dzadzi. Pane munhu akukandira here kana kawaya pa e-wallet yenyu? Ndisikuziva because iyono right now ndachitaura nemi saka. Saka zviri pafoni iyo. Pane munhu aisa here guys, pane aisa here ka something. Pane munhu aisa here ka something kwa e-wallet kwanjadzi so far. Zvangonaka kuti vadonhewo vaisigoka something wakomana mangwana vadyoka porridge vedu wemovha iti kana manuduls iwaya. Zviri nani. Pane munhu akanda here ka something. Comment section aripo here ndotaura rangu nemamwe vedu madhairisa. Pane here waisa something anzi ndikuisa manje. Alright manje njenje isationi tingobva tizati papindoka something. Isationi kanda anzi tokanda. Kandai Eliza kandai tioni. Tibvoti zati pakandowo something. At least mangwana tizive kuti mangwana vanovata vadyawo porridge. Saka takshipa chenovhurwa every day here. Takshipa haivhurwa every day atete inovhurwa wiki. Saka munotenga kupi rini paanovhura ipapo? Aiko no vanhu vanga vachienda kushopu zvokutoti maybe tikakwanisa kuzodiwanawo munhu anenge ari kunotengawo pamangwana dzinge vanogona kunitengera. Vanokutengerai kupi?
vanenge vachinotengera kushopu ini ndobva ndava shopu yepanze aiwa yomukati muno takshop yomukati hanti mataivhurwi mangwana this week ndopari kutotengwa kushopu this week ndopari kuvhurwa even wega tisewo kasamthing kuti wiki rino vaende kunotenga maporiji avo anyway vanga PayPal vaneiwa nepin haifemi vari mujere PayPal wazviti hanzi inonzi hanzi imali Nedbank inoita here kwamuri Nedbank ndizviziva kuti ndinenge ndichizoitora sei handamboshandisa Nedbank aiwa iwaleti vanotora Cynthia iwaleti vanotirwa mafonzi are vanonotoregwa nemagadhijere kunze mari magadhijere ozotorawo ma50 andiona magadhijere anozotorawo ma50 pamari inenge yavanenge vatumwa neava kunovatori ivo vanogodawo muripo 50 vatorera mari vapa mari dzavo saka iwaleti bo saka I think nesendi imali vanogona kutorerwa futi kuNedbank handi munongomudza kuti isendi imali vanogona kutora because anongotorawo yake but sendi imali yacho wekuNedbank sezvo mugadhi achizotora 50 rand sirather be itewo mari at least kana 150 iwo otorawo 100 uye mugadhi otorawo 50 because ukaisa 50 rand mugadhi unongotora 50 rand posara pasina anomaona anzvadzi toda kukutendai asi hatisati tapedza nemimi because tamirira kuti Sunday panouya profeta patinzwe but ndikuona kuti vanhu vari kuda kukubatsirai saka vari kukusenderai mari namba taanadzo whoever wants to put some mari kuti chesa airtime mangwana iko zvine kumashops avharwa saka kana mapromisa guys mesa inonzi airtime please make sure to mukuisa airtime itai kuti vaise airtime so that muise airtime so that vadi vakwanise kuti vataure handichika vataurewo vaitewo zvavanenge vachitawo nefoni yavo handiti so regai tichikuregedzai anzvadzi tobatana nemuswe tobatana imi netagara totaura redu kuWhatsApp tinobatana nemuswe Sunday mondirangaridza before ndingatozokanganwa ndirangaridzei before kana tikuma 5566 uko mondirangaridza kuti musandikanganwa tete so that ndigari ndatonyora pasi kuti tinzwewo kuti vari kuti kudii because yenyu tozonzwa kuti kana vatiwo tichitsvaga lawyer mumwe totira kutsvaga ipo pano padiaries lawyer ringada kuti rimire rimire kuti riite nyaya yenyu pano totsvaga pano toda kuti ringaapila sei nyaya yacho ndinotenda vatete mwari ngakuitirei nyasha mapaper lanti ama 2 days guys mapaper lanti ama 2 days kuclear guys paper lanti 2 days kuclear paper in the 2 days kuclear guys munyanzi ndakuisirai 100 rand namunya thank you very much munya brown thank you my brother god bless you umwe ari kutaisa 50 rand thank you very much rejoice thank you god bless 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 you aiwa tinotenda mwari ngavatungamirire aiwa tinotenda hanzvadzi saka totaura nemusai Sunday yacho ndinotenda vatete alright bless you okay zvorwadza izvi guys zvinorwadza guys anyway but I hope madzidza guys kubva nhasi musabvuma kubatiswa zvinhu manzwa maZimbabwenzi musabatiswa zvinhu zvamusingazivi kuchidzi ndienderewo kumusha andike iwe unongori innocent usina chaunoziva wobatiswa zvinhu zviri kupisa andi muri kunzwa wobatiswa zvinhu zviri kupisa wabatiswa zvinhu zviri kupisa iwe inosara yako munhu anokurambira because iye anenge asara uko iwe ndiwatakuriswa zibhegi riya kana kuti mabhatiri aya emabooster guys ka ijere straight jere chairo mabhatiri aya thank you Taurai Chibi thank you story yavo inohusatsitsi thank you very much Taurai thank you vanogona kudaro Felicitas ndozovapa inini alright makuti nditange kuisa recap matanga madiaries matanga kwai recap right the story goes like this ndikapedza apa ndakutoinda guys the story goes like this iwaiwo ngonono dziri kusere kwangu guys mukudziwawo iwaiwo ngonono dziri kuti gururu kusere kwangu ngechitima chiri kukwira makata
kunge chitima chikukwira makata chikukwira mbotere kwakushurikuku. Muri kuzviwawo guys. Nai baba mamunyari kuto grrr. Hey! Kuto grrr wari kumaso kwangu. Tasara ndechekuti vachisura havo vaiteke kutogwa kuti bhuu. Tigere pano. Ai, zvakaoma. Muna ndiwo havo tanya. Vanga vachimwa ndivo for diaries. Vanga vachimwa doro iri, vanga vachimwa vakagara apa. Saka vanga vachimwa madoro avo, vanga vachimwa girava. Zvoshashaya dhako guzi yakupiri yabvira kumwa. Vakuti grrr. Saka inenge ndovatande vasundidzira vodonhera pasi. Vovata pasi ndoti zvokuti gonesa zvingaiti guys. Ndovasundidzira vodonhera pasi. Voti grrr vari pasi baba. Zvakaoma vedwe. Nyaya inogwadzai guys, nyaya yarwadzai. Asi zvaitika nezvinoitika nezvekuti guys ka madziko adzinzi wakatari ndanamwe nendasekawo shuwa munhu akati grrr nedoro idoro iro riri kutoisa kudai kuneta neiko idoro rangu achimwa riri idoro rangu achimwa riri kuneta kuti idoro rangu achimwa nezvimabhururu zvone mabhururu awe kunetei idoro iri kana ngodvere vakangota kwanoita maziguririwa ya anoona tasarigwa kusurigwa chete pana vanhu zvandasarigwa chete ngoti vachiti bhuu. Saka guys zviri kuitika ndezvekudai so nyaya idzi dzakadai so dzinonesa nyaya musati mujere muzere vamwe vanhu guys vanenge vasina kana mbopara mhosva vakazara vanenge vasina kana mbopara mhosva mujere uku variko guys ani mazvona variko. Saka ini handiwanza kuseka nokuti ramangwana shuwa unofuma urimo asi pane hanzva dzangu chikundirwadzaka ndechekuti inyaya yekuti pane tone zviri kutoitika guys pane zviripo moga vachirondedzera nyaya chinonyatsotoona kuti no something is not right. Muda kudziwa mira ndinyarire mudziwe iwai. Muri kudziwa imi mukaita shuwa ngonono dzakaiwikani mukaita ngonono dzakadaro shuwa ngonono dzekudaro dziri kuhwikwa kulaivu kuti gururu kunge chitima chikukwira makata munhu wakutoseka kuchiti gururu zvichibuda kulaivu uku. Are you under spiritual attack? Are you under spiritual attack? Sashaitira munhu akuru tombozvifunga izvo zvese. Naimi ngonono dzino dzasvika kuchando uku ngonono dzasvika kuuk kune nacanada naimi hamuna kumadziwawo kangani. Zvakaoma. Right. Saka guys ka hazvizikamwi kuti mangwana zvinofuma zviri kupi. Anzopfeketi vanofira mumesi kuti ashumba rikuda kudla munhu chaiko kutova. Zvakaoma. Anzi muri kuba aiwa handisi kumba Faith handisi kumba ini handisi kumba zvakaoma. Handisi kumba ndiri pane imwe hoteli inonzi chiko hoteli chiko hoteli yacho Radisson Blue pane hoteli inonzi Radisson Blue muSenton imomo Radisson Blue pane imwe hoteli inonzi Radisson Blue iri muSenton imomo. Pane hoteli inonzi Radisson Blue iri muhoteli imomo ndomatiri imomo. Dziri paapu ndinadzo uya kuseri list ndikupe uya kuseri ndikupe dzepa apu ndinadzo. Kwanzi gatandare mangwana ndiri kuinda kubasa zveiwe uda nditandare no yanda kugesa ndapedza kugesa basainasi guys basainasi akwira basainasi guys ne mino dzine dzakavhara sichobuda hapana mino dzine dzangovhara sichinobuda hapana right. Saka guys ndo nyaya taida kutaura nezvayo iyi kuti munzwewo kujero zviri kufamba sei. Ine mastandards akanaka ndizvo zvoida ine mastandards aripo zvokuti saka guys ndo zvandachida kuti tingotinzwe nezvenyaya iyi nhasi andika tiri kufamba
kwami muchite nhasi manheru ndikabhoikana ndikashaya hope ndodzoka palife zveshuwa faith vhiki rino handisati izvozvi mangwana ndendiripo mangwana mugaisi mugadzirira tetiriko zvikuru sei madzimai mangwana mugadzirira kunenge kuchipisa uko kukitchen party uko kukitchen party yeumwe wedu mudiaries kunenge kuchipisa zvisingaiti ndokwatiri kwatakadanwa kunoko anomaona kukitchen party uku ndokwatinenge tiri kwatakadanwa mangwana saka ndoda kuti ndigadzirireka asi imiwo madiaries iwo imimi makati hayawo kwenyuku shuwa panyaya yekuti pfeke white apa nemadhakaya white asi hazvinei tichangopindawo tichangozama kuti tipindewo imomo svotodiko muwhite imomo saka gaiziva especially vechisikana ngativeipo zuva anenge aripo saka toda kumbowo dzidziso dzevana dzana zuva dzechidikidzi kuti vanenge vachimbodzisana kuti kudiko vana ivava toda kumbonzwa kuti vana vanenge vechidika vari kumbodzisana kuti chii kumagrupu kwavoko kozoti isusu matechiwadza dzedu dzichembereka kitchen party mangwana techimudza mudhiaries wedu umwe ari kuda kushata apa imi nyaya dzaana guys chimbondiregai vasikana kune zvimwe zvinhu zvisingaiti kuti ndizotaura palife chimbondisiyai vasikana nyaya idzi hamusi kuda kuti mukuzama kundibvunza ndikuzidhoja asikana hamusi kuzviona ndikuzama kudziningirira ndikuzama magikwana imaidhoidhoi ndikuzama kudzidhoja nyaya idzi muri kubvunza mabvunza ndikuzama kudzidhoja some things guys it's not me who's supposed to say some other things on life hanimaona handisiri ndenchifunga kuti ndidaro nditaure padaro palife because dzakazotora imwe twist handisina kuwisisa kuti zvafamba sei handimaona saka chindimisirai chandoziva nechekuti guys anzi imari St. John's 5 kuya kupi kuya kuno kutembi kana tikuenda kwatikuenda kwachoenda ndekuKempton Park kwatikuenda kuKempton Park kwatikuenda kuKempton Park hanzi ngoti nyora kana mesi hazviiti unoona ini ndiri munhu mukuru kana ndatoti hazviiti imi kana ndangoti hazviiti muzoti pane nyaya mukana ndati izvi handigoni kutaura ingoziva kuti panenge paita makata mukana ndakuudzai kuti handichakwanisi kuindira mberi guys ndiende panenge paita makata animona senge apa paita makata saka kana zvandizokwanisi kuve inini ndinozobreka zvinhu zvakadaro painternet handikwanisi handiti let it be her or somebody else anokwanisa kuzozvitaura not inini anzi papi pacho handizivi ndine location ini funga inerera nenyazozvati papasi ndine location aiwa Tembi anogona kuuya akaita +1 yangu eni shupi ana ake kuinvite anongana Smelly anenge akabata phone Smelly achitaura anenge ari secretary wa Smelly kana kuti +1 ya Smelly I'm allowed hanzi akafa ere haana kufa uyo Annabel haana kufa uriko kuveko uriko asi kuti asi kuda akikwanikwa for mareasons ari kutaura asingahwisisikani utonditemesa musoro ekuti ndikatowa ndotowa kuvhunduka kuti how come but anyway at least ndakazama guys kana akazodzoka akudzoka pasocial media zvezvokuti anzizvo Facebook account yake iri kulogiwa ini chipostiwa ndiye zvake ari kuita mabasa aya ndiye ari kuita mabasa iwayo animaona ndiye anenge achiloga ina achiposta zvanoposta anoza kuti munhu anenge ari under the influence of something anoposta zvamusingazivika ima mujaira kari soba animaona ndiye ake anenge achiita zvezvozvo ane zvimwe mashoko ekuti ndakahudziwa ndikaperegwa chakuperegwa chako neumwe bhururu wake ndikabva ndaperegwa mina ndimbotora kufonera ibhururu wacho but anozotaura dzimwe nyaya dzisingaiti guys ndikada kuti ndifonere bhururu wacho anozotaura dzimwe nyaya dzekuti hadzizobudi zvakanaka guys nokuti iye anenge asingazika anozoti bvo zvozoaffecta vanhu vakati wandei anomaona zvinozoaffecta vanhu vakati wandei saka iyi regai timboisiya guys ngatiisiyei for now ngatiendei nenyaya yevanhu vanoda kubatsirwa chaiko chaiko varipo vakawanda handimona vanetoa nemaserious problems variko as long as takuziva chete kuti mupenyu hana kufa we were worried chete tichifungwa tichi akafa but now we know kuti aiwa mupenyu zvaari kuita ichoice yake yakadi ndo zvakadecida kuita ndo choice yake yakatora paupenyu we can't do anything mona we can't do anything andimashona so ngatingosiya yakadaro zvatichaita zvokuti chandoziva zvichazouya hazvo but ngazvirege kubva kuna Smelly animaona mongoziva zita rangu guys rine munyama ro zvinobuda zvatwistwa
saka regai tingogumirai papa imi makangwara muri kuzviwa nditi hanziko kumurungu ini kumurungu kanongoziva nechekungoti ndakaguma kutaura nokusora nezuro vachitokumbirawo nhamba yani yasekurundungi ndikavati nhamba yasekurundungi inowanikwa pakati kavaudza painowanikwa ndangohwawo vamwe vachiti kwai murungu akupenga nasenda zviwa ini hamoti vanhu vakuti kwai vakupenga vazviwa nepi ndangohwawo mucomment section ndangoona uchinyorwa mucomment section nditi kwai murungu yakupenga murungu yakupenga ina asanda zvinzwa mwana wekuMLU Clarisi mwana ari kunzi unonzi chiposti motem iri kuti anga asina nhumbu but sitakaona kwakashama saka handizivi kuti posti motem inganyepeka zvichifamba sei handizivi ipapo saka ndakuita recap of the story guys ndobva ndainda anzvadzi ava vanga vachigara kuPort Elizabeth vachigara ndizvo Eastern Cape kwete Port Elizabeth kuEastern Cape vachigara kuEastern Cape kudaro ndobva vafunga kuti vane business yavo reWest Management ndobva vafunga kuti sisi vake vakadzokera nezuro sisi vake vakakwira nezuro sisi vake vakadzokera nezuro saka ndobva vafunga kuti rega ndite ndimbohayawo kombi ndiite zvemalaicha ndobva vahaya kombi saka vahaya kombi vakuita zvemalaicha ndobva vaadvertisa kombi yavo ndobva kwauya munhu akauya nemabhatiri andika anga ari 5 mabhatiri aya ndee mabooster batteries aya emanetwork anoona mabhatiri aya anodhura aya mabhatiri aya anopisa guys musachengete mabhatiri aya mudzimba kana vanawo mabhatiri aya please musafamba munoenda kujere nemabhatiri atikutaura nezvawo asi mabhatiri emota amajera aya kana kuti mabhatiri emasola anoona ndobva paita mainverter malaptop nechibhati zvimwe zvanga zvine marisitsi mabhatiri vakandotakura havana kuziva kuti mapa mabhatiri zviri kufamba sei saka ndobva pazoti ivo anzi vari kuti kwai pandakaenda kunogadzisa affidavit remotikari kuti vachisimuka vainde shamwari yavo yavakanga vakumbira kuti vabatsire iye kuovasiya mujerei yakasara kune madzibaba akasvika ane mabhegi ake akati mabhegi angu ane zvinhu zvinofa musandisira mabhegi angu atsikirirwe mamaise pamusoro vaya handimuzati vanhu vekumabhazi havavhuri manhingikiri havavhuri inonzi malageji vakangotora malageji ai vakaisa pamusoro pemamwe mabhegi saka zvadaro ndobva vasumuka handiti ndokufamba saka neazvadzi vanoti ivo vakasumuka vakadhiraivha kubva kuEastern Cape kusvika kuLimpopo vanga vaneta handimona ndobva vakumbira friend yavo nokuti yakaiti first time yavo kanga singazivi hostisi remurodhi friend yavo yagara imalaicha yaida kuti ivabatsire kuti murodhi vanoita sei chivataridzawo vati shamwari iwe chidhiraivha mota kubva pano paLimpopo kusvika kupi kubridge ndimbozorora ndizotora mota takumberi shamwari achidhiraivha kudaro vasvika kumaway bridge yekuda kusvika kudhuze kuna modhumulile kwavari kunana Limpopo kumberi uchangoda kana Limpopo vaona kune red block ndobva vanzi izvo vamiswa nemapurisa echirungu zvikanzi mamboenda kuweybridge here zvikanzi hatina tamukosanga nemapurisa asitadi tangodarika zvikanzi handei kuweybridge vavangofunga kuti haino maurutinika ekuendeswa kumaweybridge vavaenda kuweybridge kuya vasvika kuweybridge kuya kandobva mota yawoiwa zvikanzi munhu wese budai madhiraivha budai bva vabuda madhiraivha zvikanzi makatakura chii vakati atakatakura zvinhu zvadii zvakabhadhagwa isusu tiri vana malaicha zvinhu zvevanhu handika zvikanzi ndopakanzi kombi mugaida irida kusechwa vanhu ngavabude bva vanhu vabuda kombi yakusechwa saka yasechwa kudaro mukombi makawabva manowanikwa mabhatiri aya emabooster 5 ndobva bviswa mabhatiri akaiswa uko handi saka ivo vanga vakavataka shamwari ndo yaidhiraivha handi zvikanzi mabhatiri saka shamwari ndofunga mbenge ndarikaone bhatiri yakaitawo laki ipapo ilaki kudakari mabhatiri saka akangofunga kuti mabhatiri anotopinda ndibva ndoti mabhatiri tinofamba nawo chindipa 1000 ndozodhiza kumberi sezvavajaira handika kandiya pakuru chichi kutopisa apa handimaona saka vadaro papa ndobva atoti mabhatiri ndinofamba nawo ndinawo bva dotogwa ndobva miswa pasaidi saka zvikanzi mirai kusaidi kuti seshe mabhegi ndeani vakati ndeye pasenja saka mabhegi esi ari kusechwa kwakatanga kunosechwa mabhegi ari pamusoro yakanzi ane zvinhu zvinoputsika mukati handimaona vachinovhura mabhegi miyami anzi akanowana mune hembe pamusoro pakati pebhegi pakaiswa futi hembe asi pane plastic remabhini ranga riripo ranga rakazara mabhutsi evana vechikoro nemauniform asi pakati pebhutsi nemauniform panga paine mabhokisi anga aripo handi saka murungu anzi akanovhura akanocheka plastic raida anobva mabuda mabhokisi emafoni handimaona mamwine mabhokisi emafoni ndobva anotora futi rimwe bhegi ndobva ita same style futi ndobva napane mabhokisi hanzi mafoni ayanga ari mabrand new phones ese akaverengwa mafoni akasvika 200 nchi ameno 200 nchi mafoni manyuwani anga aripo zvikanzi kwai mupurisa ndobva toti tamawana kuzvira kuti maybe yanga itori operation or something ameno ndobva vatonzi mirai pasaidi muridzo yawo wemafoni akanzi mafoni ndeani madzibaba akati mafoni ndeangu ndakapikwa basa nonin'ino wangu madzibaba atogwa dhiraivha atogwa vaiswa mumota uyu atosara uyu
akutonzi tipe marisitsi ezvinhu ndobva anzi vanga vane WhatsApp group here ndobva enda muWhatsApp group ndobva ati 207 mafoni ndobva enda paWhatsApp group akati nditumirewo marisitsi ese evanhu vakatumira mainventors malaptop chichitumira marisitsi enyu nokuti kuno kumapurisa rudi ari kunetsa kwai vanhu vakatumira marisitsi andika kunze kwemabhatiri andi wanga asina marisitsi nemafoni hati mazviona saka zvadaro kudaro papa kwanzi ndobva vatonzi takutsvagwe memotikari vakabva vakumbira sezvayangaita namalaicha mupurisa umwe anga aripo chiblack wekuda marava ndobva kuti ndina sisi vangu vane motikari regai ndivadane vauye kuzobvisa zvimwe zvasara izvi zvatobatwa kaizvi zvimwe zvinhu zvaburiswa marisiti izvi zvibviswe panapa zvinde because zvinogona kuzodisapia pano ndobva adedza sisi vake kuti vauye sisi vake vachiuya mazirungu anga aripo aya ndobva anovhurawo mota iyi auya achitakura zvinhu zvevanhu ava kuti ione kuti mota iyi haufa achinovhura mota iyi kudai kuya kuinjini wanike injini yaya ndobva afundira kutraffic department zvikanzi totoitsvaga mota iyi yakabiwa ndobva mota iyi yatotogwawo futi hanimaona saka pakabatwa vanhu vakawanda musi iwoyo vaida kubatsira hanzvadzi ava ndobva vatozopedzisira vasungwa vese hanimaona vari 3 kudaro bva zvinhu zvatotorwa zvikaenda kupolice station saka ndo masungirwo avakaita vasungwa kudaro. To cut the long story short vanga vakutsvagawo malawyers and what not. Lawyer wese wavaingeja vaimupa mari yodyiwa nalawyer hauyi kuzomirira nyaya votsvagawo mufti lawyer mari yodyiwa saka vakagara muremand 8 months andika malawyers asingauyi kuzovabatsira handiti kusvikira umwe wavaive mabhuru wavo wavaibhadharira imwe mari pai yaidiwa uyu wokudhiraivha motikari handimaona vanga wanaye bhuru wavosho kusvikira bhuru wavo vasitanatsanu vacho vanatsanacho kwai ndobva vatumira hamene loya rimwe rekuzimbabwe kambani kwavo rakazouya saka sezvineiwo loya riya rauya hanzi rakutobatsira uyu warisingazivi mupostori ushu rakutobatsira mupostori neuyu hama yacho iye uyu bhuru wavo uyu rakutosiya hanimaona loya rakutoya rakutovajuta kuti iwe katapinda mukoti utaure zvakati saina apa usataura uchidai ivo havazvizivi mainhiya babaniya ifirst time kusungwa vaingonotaura zvotagwananika ndikuzvisungirira vari kubvuma mhosva hanimaona kwai musi wokuti vakunoita trial loya rikati ndandakambanga kaita plea bargain zvikanzi plea bargain yandarivhesa ndakuburitsa vanhu 2 kosara 1 saka sakatombotarisana kuti kuri kuburitswa kuchisara ani kwai ndobva tatoziva kuti magame pane zvaitika behind my back kwai ndotoona kwakutobuda madzibaba vaya vatisingazivi vaya vemafoni neuyu bhuru wavo vakutoinda nyaya yese yatosigwa kune vavava hanimaona vakutosigwa kune vavava hanimaona ndokusara kwavakaita nenyaya hanimaona kusvikira varimo saka vakazotongwa last 2020 vapiwa 8 years saka vapiwa 8 years iko zvinova safer 1 year 5 months hanimaona saka nyaya iri kunetsa mai ndeyekuti mukati mukubva zvavakasungwa pana hama yakamboendawo kunovaona hapana munhu akamboendawo kunovaona handimazviona plus mhuri yanga iri kumba plus ivo mukati maunzwa chikafu chavo vachitaura nyaya yakamira sei saka nyaya yavo inorwadza because from what he's saying kana chiri chokwadi ka havana kana mhosva yavakaita vanhu vakabatsira zvinhu izvi vari kunze vari kujavula vanomaona friend yavo iyoyaya vakapinda naye vakatoibhadharira mari dzimwe dzaidiwa nemaloya and what not iko zvino haichavadaviri kana kuvadavira pafoni kana kutaura navo kana kudii haichaiti saka tonatsa kuti isusu pane mweya iri kutenderera iri kuita kuti ivhare kuti zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka ndosaka vachingoramba chovepai vachingori mujeri mavarume anomaona saka ndo nyaya yacho yanga iripo tangoikatakata shoti anomaona kuti munzwisise so ndo nyaya yanga iripo kai saka vamwe vakanyora conversation ndikati vabatsire titsvage loya tichiappeal ini ndikati loya mungaritsvaga but panguva inoi nezviri kuitika pane hanzvadzava kuti munhu wese anenge angobva chiri vandambotanga vaitwa deliverance yakasimba handimaona vambotanga so that kana nyaya yacho yabva kuzodza kufambirwa nyaya dzavo at least zvinenge zvajeka zvezvane chiedza for now hapana chinogona buda mari inogona ngodliwa saka hazvitodi mushonga izvi zvoda vanhu vechechi izvi hazvidi mushonga nekuti munhu ari kuvaita izvi kana ari powerful vanokudumugwa futi vanotoonzi vanopomigwa mhosva vasina kuita njere momo vakatowedzerwa makore saka ngavambomira zvokuita zvemushonga vamboita kana zvechechi chaizvo saka ndo nyaya yacho iripo saka vamwe vangu vachitaura kwatumirwa maewallet inoti tinoguma kudya na12 kuseni vanopiwa porridge vopiwa tea maskati ma12 vopiwa sadza ndore kupesisira vozoonekwa futi zvemangwana anomaona vozoonekwa zvemangwana vakapiwa makore 8 vakapiwa 8 makore ndo nyaya iripo saka ndangoti muzivewo guys kuti ndo nyaya yacho saka indakuenda da kugeza guys da kugeza ndibvise makeup akubvumidzi chikafu majeri asi kubvumidza chikafu for chune nyaya yenhingikiri yecovid
vane tuckshop dzinenge dziri pamajere, saka imunowapa mari vanotenga chikafu chicho kutuckshop, maporiji wayo kutuckshop kwavo ikoko ndokwavanotenga. Animona vanotenga chikafu kumatuckshop kwavo ikoko ndokwavanotenga, akubvimidzwa pinda chikafu mujere. Animahusisa vakapiwa makore 8. Kwai makuindepi kunogeza anti, kunogeza ndibvise makeup iyi, kunogeza anza zvite tichi account ikubatsira vana ava zvinoita Poshia zvinoita, but mari dzemakaunti dzonetsa idzi. Thank you Emily, ndauda kuzvibvisa izvini. Mari dzemakaunti dzinonetsa Emily. Aiwa kurana nemakeup hazviiti. Saka zvemakaunti zvonetsa panguva iyoyo tokoti munhu anenge achida kubatsira anongobatsira, anongotongesa namba, zvataite zvekungesa namba, anenge achida kubatsira ongobatsira, antika anenge achida kungobatsira. Yesi jojo, thank you. Anenge achida kungobatsira ongobatsirawo, anoda kubatsira ongobatsira, so that tirege kuisa vanhu pressure guys. Unaona, so that musi unouya imwe nyaya yawo kana usinawo wakambobatsira this time you relax, asinawo kumbobatsira anenge achidawo obatsirawo, tirege kuisa vanhu pressure. Muzvione kukubatsira ngakuve willingly. Animaona kubatsira ngakuve willingly, kuti munhu anenge achida ega kuti aiko zvino homwe dzangu dzakasununguka, ndine extra 50 rand, ndine extra 100 rand, andika ndibatsire. Andiona zvoitwa saizvozvo, andimaona. I think ndo zvinenge zviri right izvozvo, kwete zvokuti ise vanhu pakona kuti ngatibvisei mari tizodai zvinonetsa guys. Umwe anenge akuti manje ndingagodi ndiri mudie hard diary, handina mari last money anenge anaerega ndibhadhare, because agara anobhadhara every time mabhuku arimo. Atidi kuisa vanhu pakona chidaro. Munhu anoda kana nyaya ikangounzwa inongoikanda, anenge anoda anoita, anenge achiona kuti iyi haisi yangu achazowanawo yakewo. Animaona kesai wotota mongoipakira Vaseline. Vaseline ndinayo Beth, anozvandichatoita. Aiwa kuzvikunaka zvipi kwamagrapes we zvaalice wokuti kwaivhurai mvemve tichaita next week. Mvemve tichaita next week, amuzviona. Mvemve tichachinjani, tiero tichachinjanisa. Matodhiniwa nebased abroad kudara, matodhiniwa nebased abroad kudai tichiita kudzidza kudai. Tichaishifta alright, yoita Wednesday mvemve yoya Friday. Chichi kana uda kubatsira nyaya inenge yauya ipapo, andika kana uchiona kuti nyaya iri kukubata bata uda kubatsira, tinoisa manhamba ipapo, iwe obva watobatsira kumunhu iye direct. Andiona. So guys, Mosha TV nomination ndichakupai link. Mosha TV ndakamunominata guys, akapinda pamanominations apa. Saka isusu nekuwanda kwedu kati ka1 Mosha anhu akutogotora category iriri pasina chii. Mosha must win this category. Mosha must win this category. Takatomubata kudhara kwanziko birthday remwana wedu uya, amuna bvisa kamari naye still. Hapana kana one akabvisa kana anything. Akatinga kana munhu anaiti ndikutenga hembe yemwana wacho kuti apfeke comfort, hapana. Kana munhu aiti ndikutenga drink, vese vakanga vanyora kuti ndichatenga chakati, hapana kana one akabvisa. Hapana kana one akabvisa. Still hapana. Nawe wini mwadiwa uri kuita mubamnini we, siyana na bamnini. Inda kuna bamnini wapabota uko. Ekuti votere Mosha pa inozishiko pamazima Achievers Awards. Pamazima Achievers Awards. Ana ndisi kumba ini amariko kumba uko. Amariko ku Rustenburg uko. I think nasanga ana Kelly amen. Nasana Kelly ku Rustenburg uko. Variko vese kuna Kelly uko. Vasara voga uko. Comfort. Bethi dirake nafa kuti ichwe mangwana.
Mukeke ndina ndakati ndotenga. Mhosva ari kukombidza nevanhu vakawanda vakanyogwa ipapo, but aiwa usitongovhotera mhosva isu. Tovhotera mhosva. Pane list yevamwe vakadominatwa nevamwe varipowo, handina nditovazivi vamwe vacho. Isu tongoziva mhosva. Zvaiko zvino mhosva ndiani chimuti. Zvaiko zvino social media yose mhosva ari kurira. Atidi kunyepa. Social media yose zvayo mhosva paentertainment mhosva nechimuti. Mhosva nechimuti paentertainment mhosva nechimuti. Chero kuNigeria kwacho kwari kutotrenda zvekudaro. Ari kutrenda kuNigeria ikoko zvekutonetsa chaiko chaiko zvekutotrenda chaiko chaiko mhosva. Saka isusu asimudza flag yedu, saka pamberi naye maifai asimudza flag yedu. Chakanaka guys, chakanaka tinotogamuchira. Chakanaka tinomira. Ndichakanda link. Ndichakanda link totovhota 100 ndichakupai link racho munovhota. Chakanaka guys, kwaiko zvino mhosva ari kurira ndochokwadi. Kwanzi gozi aina handizivi hangu zvevamwe ndutaura zvamhosva ndiwo anonyanya kufollowa. Makomedi akanondiuraya nekuseka. Ndinongoteedzera vakomedi akanichingoseka. Haiwa Clio ndikutaura pavana vechidika ava. Clio nyasha vana vechidika ava. Isu zvedu ndezvoko, isu zvedu asi zvokukombiti yakaisu zvedu tingoita tungozvitira zvinhu zvedu izvozvo. Unenge watogona Faith Rutendo, unenge wagona. Isu zvedu ndezvevanhu vakuru zvatingoitawo zvedu zvevanhu vakuruwo tichingoita takadaro. Asi isu vana vechidika vatinosimudzira. Mhosva ari kurira. Mhosva ari kurira pafeya ari kurira mhosva. Mukoma Derek. Mukoma Derek, mungagoti chii muchida kukomenda sisi venyu? Naye mukoma Derek, mungati kudii muchida kukomenda sisi venyu? Munotodaro. Mungagoti chii? Aiwa mhosva nechimuti guys, haanga tidi kunyeperana guys. Mhosva nechimuti. Koita kuentertainment industry mhosva nechimuti. Inini maonero angu mhosva nechimuti. Koita ukuku kumadzimai social kumadzimai. Andy Joy is doing well. Andy Joy vari kufamba nebhora ende Andy Joy kana tida kudzidza vanovaka. Andy Joy vanokudzidzisa kubva mune zvemumba, vanokudzidzisa kubika, vane dzidziso cheche yeupenyu. Ukaenda kuna Andy Joy uko unodzidza. Muvaziva nditi Andy Joy? Muvaziva? Aiwa suicide studio mhosva iproduct yedu pano. Mhosva ndewedu pano paDiaries. Mhosva iproduct yeDiaries. Saka chero akatikanga chero akadisa timkangamu because mwana wedu pano. So Andy Joy guys, if you want zvinhu zviri positive kwamunodzidza, zvinhu zviri positive zvinokuita kuti muve focused, zvinokuita kuti Andy Joy kwa Andy Joy kunodzidzwa kwa Andy Joy pafair. Sara ukatsvaga vanonzi Andy Joy uchavawana. Vanokudzidzisa kugadzira mumba. Andiselina vantaura zvinhu zveku kauda kudzidza cheko chako life chaicho zveupenyu, matopics vamwe atisingagoni kubata isu vanobatana Andiselina. Vanobata pamatopics atisingagoni kubata isusu. Eupenyu chaicho unodzidza pana Andiselina. Mamatopics senge wakuti ena mvana chichi ndena matopic ekuti ndini mukatondipa ndigoni kana kutoihosta topic iya handingaigoni. Andiselina vanobata dzakadaro idzodzo. Andiselina is really good as well. Is really good. Vanogoda kuti tiva support yedu nemuwandu. Andiselina is very good as well. Andy Joy, Andiselina, mundiani. Inini kwandotokudza kuti ndonobhora samuswe nchikomenta. Yokozuna weZimbabwe. weZimbabwe, more of church kauda zvechechi zvokuparidzirwa zvechichi kuna Yokozuna weZimbabwe.
ini kana chida maresipi ekubika zvinhu zvone ndinoenda kuinbox kwandijoi kuti ko chakati nai vanotokupa unotobika zvinhu kwazvo. Saka zvekubika enda kuna andijoyuku ndongoenda kuwhatsapp risi anzi narisi vedu weka chijanduko adzikira vasikana hande tosapota chijanduko asikana hande tosapota uchijanduko mochijanduko mumwe wedu vedu we wochijanduko mumwe wedu guys mumwe wedu kubva zvichitanga kumashosho ku guys hande tomusapota iwo vedu we hande tinomusapota iwo kumashosho ku ano zvikukomedi ariko ndofunga rimwe yazoshaiwa partnership yakati wechijanduko makomedi anogona kewo asati asvika ke pana namhosva but anogona senge yakati yekuinda kumastreet achiinda kunohura kurodhi akapfeka chibhurugwa chijandukwa zvakaoma pachijandukwa ndizvo zvakamudonza zviinai faith most sometimes kutaura kuri right nokuti vanobva vagadzirisa kutaura kuri right nokuti vanobva vagadzirisa mona kutaura kuri right notamba kugadzirisa kutovaudza dzimwe nguva kutovada because vanobva kugadzirisa pacho pari kurasika vadonha vadzikira saka ngatiite tinovasumudza misti mazepe handivateveri ini vana mazepe asana bvenyatsovatevera zvokudaro makomedi kaya makomedi ndinongotevera mhosva ini ndiwo andonyanyangotevera mhosva kumakomedi uku zvimwe ndotevera vanhu vakura vana andijoyi vana iv kuna iv unodzidzisa kugadzira futi mumba iv letuka aiya kwai handisapoti munhu anobhota sapota panonakidza kasi unongosapotoka mumwe wedu asikana ana princess varova vaimbotaura nini mazana gore rino havanambotaura nini chero sisi miki wamhosva uyu sisi miki vecape town vamhosva I think mazana chete ngoti asati anyatsowana timu rekuti anyatsoshanda naro rekuita makomedi naro but miki anga akutouya nazvo zvine power chaiko miki anga ouya nazvo zvine power miki nambuya Pearson nambuya vekuti nyalo ava mbuya Pearson ya mai vava ya mai kuna vamwe mai guys kuna vamwe mai vari painternet apa ina ndiziti vanonzi mai ani ava vekuti ina handibvumidzani vanotaura so zviri soft vachitoenderera mberi vatsvuku ava vanoti kaichi murume asigwe chihure vanotaura so vanotaura like zvima vanongotaura mavhidhiyo so vangoita mavhidhiyo achitaura mamaziva vatsvuku so vakanaka so mamaziva mai ndikutaura nezvavo vatsvuku so biwezira ari kusimuka biwezira ari kusimuka kungoti komedi dzavo hadzizonyanyi kunakidza sedzamhosva asi vari kusimukawo isusu ngatingodzidzai kusapota guys vanhu vamwe vedu let's just learn to support our own people chete because at least they are doing their shatisha sanambomutevera handizivi handitombomuzivi handimuzivi shatisha ndongomuona hangu achiita pop up pamanotification but sanambomfollowa chokwadi chakanaka haikona iv kombo mani pana mwe mai vatsvuku so vanenge vari kuzimbabwe uko mai vavo mai vatsvuku vari kuzimbabwe so vanoti vakanaka so vanenge vachikotaura vari serious so aiwa mai vechikuru vadhafu so mai jimbala ndofunga ndivo handizivi vatsvuku so vane mazino ewaiti so handinyatsokuzivasa but ndinongovaona ndongoteerera vachitaura so chipowe tambo ine mbudzi kumberi ndeupi ushu aiwa melisa mukwasha agara anonakidza ndakavaona mai vavo handijoi vagara ti ndo vatataura handijoi kwai vanonzi chilimba okay yeah saka isusu machembero isusu hedi machembero ndokwatinoenda vachembero isusu mukatiwana kwana chipo the trouble koza iresu isusu manje machembero toenda kwana chipo imi musatidaro imi kwana chipo ndekwenyu imi mapiyano ndimunoendako isusu machembero toenda kuna naandijoyuko nana makaendepiko maigunguo
Maigungu vakaendepi. Isu machembera tizoendi kune vanavo. Tinoenda kuna na andijoina na IV ndokwedi koko nana IV nana mwendiani. Isusu machembera tosapotana kamanje. Masembera tosapotana Linda. Kuma ndekupi kwatinoenda machembera. Mai vantu kutaura ndatomboyatsa kuvafollowa zvakanaka vamuri kuti maijelimba. Mai gunguo vanogona futi. Vamwe ndivapi. Isusu kunana ana uko nekunana Chima siziva nekunana Chipo hakusi kweduko. Hakusi kweduko guys. Hakusi kwedu. Kwana Chima siziva ndekwenyu imi guys. Hanzi una Mai Masowe. Okay, Mai Masowe vane vachimbotaura nezve. Mai Masowe vataura zve autism here mwana. Zvekudzidzisa zvema autism izvi. I think vadzidzisa zvema autism handizivi amwe asandiyambonyatso kuona. Hatsati Tracy kutla kuitigwa noise. Andiselina kuseri. Umwe munhu anoda kuti support guys ka. Ande tinosapota Miracle Mai Boys askana. Hande tinosapota Miracle Mai Vendikiri Mai Boys. Miracle Mai Boys anenge ari pana pasteric Miracle Mai Boys. Anenge achita matopic ake oko. Animaona. So hande tinosapota Miracle Mai Boys. Eni mudzinge. Dafu ema comedy. Hands kwa Queen hakuna zera. Handizoziviwo. Hakuna zera because tinoda zvinhu. Kwa Queen hakuna zera because tinoda zvinhu. Zvangodependa ne anenge achida kuinda ne anenge asingadi kuinda. Handizoziviwo. Nazuva ebentete. Zuva ebentete mukaterera dzidziso dzake anogona kudzidzisa. Eni mudzinge ndati muhoro chiita kuti ndipore. Mukaterera shuwa kwamira kumunenge muri nasanga ari 1 je kumira ku nasanga ne munhu 1. Video hande kwamira ku vedu wetinomusapota Miracle Mai Boys. Hende. Ndakunzwa. Mukaenda kwa ebentete anodzidzisa. Muterera chita malive ake she's very eloquent pazvinhu zvanenge achita. Ane knowledge. Zuva munhu anoverenga manje. Zvinhu zvake zvanenge achitaura anenge achitokupakana nemareference pa munhu ari andingati chiko handizivi. Munhu ari handizivi. I think it's just that look achisana nenyaya yekuti usaramba chungotaura zvokuti inini hure ndikazodai, inini ndiri hure ndikazodai. Iyo nyaya ndogarishaura naye kuti imbosiya zvokuti inini ndiri hure unoziva kuti wave nevana handika vakawanda vanotokufollowa ndo vasingatogoni newe. Votenga tetezua havatogoni newe vanava. Saka ukati ini chihure ndikazodai, ini kwa hure ndikazodai, vana vanotofunga kuti chihure chinonakidza. Animona ndogara chirisana naye kuti vanhu vatofunga kuti chihure ndizvo because ebentete wavo anoita izvo iwe unongochivanakidza nenyaya dzako. Vana havazozivi kuti uri kungoita nyaya andiona uchivanakidza. Siyawo izvozvo zvokuti zvilebhula chihure uchididi, siyana nezvokuzvilebhula. Go nenyaya dzako. Dzisina zvokuti ndazodai. Animona because she's good though. She's very good. Teerai muone. Mumfollowa munoona. Kwanzi Madhumbe fani Madhumbe anenge achibikira wamapotatoes avo. Yes, Bridget, that's the word. Zuva is very academic. Yes, that's the word. Very academic. Pazvinhu zvake very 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 academic. Kungotiwo mazera achonawo handinoziva kuti fanbase yazuva vana vadiki vanoda tunyaya dzakadai. Saka iye anozviziva, anopinda nenyaya idzodzo. Animona but mai ndichingozotyira kuti havazoteedzeri here nyaya idzi.
ndipane chingozotya kuti havazozviite here. Fani Madhuve anenge achibika mapotatoes avo nemuriwo nenyama. Ndozvavanenge vachibika izvozvo. Nezuro vakandinakidza Fani Madhuve. Veduve vanhu musatuke Fani Madhuve vasikana. Vanhu musadaro so. Vanhu musatuke Fani Madhuve veduve. Nezuro Fani Madhuve akanga achishungurudzika usiku ndavata inini ndikuona Fani Madhuve vari kusenda message ari kupinda ndikati kochiko zvikuitika asi kune munhu ari kuhwafa. Ndodai Fani Madhuve vari kuisa macrying emoji. Ndikati ko Fani Madhuve maitwa sei? Fani Madhuve zvikanzi ndanyogwa kumafira kureva tatukwa. Ndikati tatukwa saka ndozvauri kuisa macrying emoji zvichema zvokuti tatukwa. Zvikanzi simeli tatukwa singaiti. Ndikati asi zera rako irori nhai Fani Madhuve uchiri kutyai kuchema kuti kwai ndatukwa kumafira kureva. Iwo kambona mafira kureva andi mafira kureva gara rongotuka vanhu. Chaunoona chakakwaita postiwa. Ndikati ndio basa ravo iroro. Hakuna chimwe chavanoita vanongoposta vanhu votuka. Voposta totukwa. Toposta totukwa. Saka iwo asi wataka kupostwa nhasi. Ndakambotanga ndichiseka ndakazomuhwira tsitsi. Ndakambotanga ndichiseka. Ndikazopesa ndakumunzwira tsitsi ndakati munhu atoshungurudzika kawo. Munhu ari serious. Akashungurudzika madeko chaiwo. Akashungurudzika zvisingatomboiti. Akashungurudzika. Zvikanzi vanhu vane mwoyo wakaipa SIS MELLY. MaZimbabwe nziro takaisa kupi. Shuwa mwoyo wangu wakadzimbikana izvozvi. Handisi kugona. Liren Rose is true. It's very true. Hana kunyepa mwana iye akafona iye aitaura chokwadi. Hanzi Shema TV is good also. Shema ndakaguma kutedzera kudhara achiri kuita zvokufollowa zvokuimitata izvozvi. Handina zombovhera ndaona kuti mazana ndongoona kuti anoita macharity. But handinyanyi kufollowa mazana ndomboiwana nguva yekuti ndine ndingori busy. Guys, tingori busy panapa. Pano. Mafira kureva musadaro makachemedza Fani Madhuve musadaro mani imi maghosti. Munochemedzereko munhu. Muchemedza mukadzi mukuru akadaro musadaro mani amoni uchi ndimbuya here ndimai vakuru musadaro. Munhu mukuru veduwe musamudaro. Ndimai vakuru moita munyama zvimwe zvachona musaseka vanhu vakuru ava. Zvimwe zvachona munozita yenyu munyama mushati munyama iri kubva nekupi musadaro. Musadaro. Nezuro vakachema veduwe. Nezuro mirai ndivafonere. Ndimbovafonera. Nani bufanira Madhuve Fani muwenya akazuro wakachema asuro wakachema Shema ndakandowadzisasa. Let's go party online. Saka 38 ishoma naye Linda 38 ishoma Shema ndichatomutedzera mazano ndakagumona kuti ndichatombomfollowa ndichamboendako. Ndane time nguva chanimboiwani mazano time ndouya padiaries chete ndikabva padiaries ndatoenda kutoenda unoita zvimwe. Asavata. Haunenge wavata. Amen, handina kumbozobvunza nyaya yacho wangu tanzi kwaenda postwa. Ndikati kwemi mama enda kumutsvagei mamuchidei ikoko. Zvikanzi aiwa. Pane munhu akavatega kuposti ikoko saka ivo vakanokomenda vasingazivi kuti vari kukomenta kupi vachifunga kuti maybe hamene mumawolwo mavategwa umo. Saka vakanokomenda saka hanzi ndagara temtani ndakazozvifunga paya kuti kandi ndambotegwa kupi. Ndobva vadzokera da unoona wanikwe takapostiwako. Handikuona vanhu vari kutuka vari kuseka vauya. Hello Madhuve. Ndiri nani chimbokumbira vanhu kuti ngavarige kutuka veduwe ngavasadaro ngavasakuposta. Ndakapostwa nezuro ndakategiwa ndakaenda ndakangokilika pamanotifications aya ndikaenda ikoko. Ndaenda ikoko ndikatokomenda ndikabvako. Kati ndakazodzoka mani ndakakomenda ndichiti izvo imimi ndimi muchasungwa munoita basa rokuposta mapictures evanhu without their permission. Okay. Ndinobva ndabva ipapo. Asi later ndakagara ndakazozvibvunza kuti kokumbori kupi kwandakomenda kuya. Ndo kwandakazodzoka ndokuona kuti kumafira ndokuona kuti topic iripo ndenyu. Makaiswa ipapo makapfeka masunglasses ameno kuti masunglasses here ari dark ameno akaita like 4 corner. Ndo richinzi
zvichinzi izvo ndeipi celebrity inokubhowa ini ndo yakabata ndo yangu iyi handiti saka inini ndakapindawo pane macelebrity dzinobhowawo handiti saka ndikazotorwa pikicha yangu yakatorwa yangu pikicha yanga iri kucomment handiti saka yaonekwa kucomment handicheda kudaro inini kwakubva ndaenda kunokomenda ndakada kuedza kuti pamwe ndingadhilita foto yangu but ndakaona kuti hazviiti because handizvinini ndaiisapo handiti ubva ndadzokera hangu asi ndakazozvifunga ndega kuti kokumbori kupi kune pikicha yangu ndokwanakazodzoka ndokuona kuti ipeji revahombe igupu revahombe saka naye Madhumbe munhu akanga aenda nepikicha rako wakaenda naro wakaenda kanda mukomenti saka iwo saka utori right ka iwo una kutonyatsa kukwana kuvanhu vanokupohwa isusu tisu taito pastikeni saka ndakagwadziwa nezuro wakabata matika wena isu tisitava utobata matika because tisatiri panyanga pastikeni asi ndakakuudza ikati ona usabatikane usatombozvi inonzi negativity ona Madhumbe ndakuudza chinhu one mnin'ino wangu andika usatore zvinhu usaentertaina zvinhu zvinokuvadza spirit yako uri kunzwa uri kuona masekera kuita nyaya ita kuti ukazviona kubva wadhuka nekusaka kuti ende vanhu havana time ende vanhu vane nguva shuwa kushaya mabasa kakumwari tia kuti vanhu vawane mabasa shuwa zvinake usatombobatikane kana uri kunzwa usabatikane kana siyana nazvo ingoni chingotarisa uverenge nokuti ende havaregi kuposta ugare ukazviziva izvozvo havaregi kuposta mascreenshot uri kuona kuti tikutaura panapa kudai so screenshot yangu yatotogwa izvozvi yatotogwa screenshot so handiona inotorwa screenshot izvozvi inotogwa paunoita ibvudza kuti screenshot dzinotorwa handiona saka isusu kwatiri manje good publicity unoda kuti uzvizive kubva nhasi uri kunzwa vari kumaketa because panapa pane vanhu vakawanda vanotaura kuti vakatondiziva ini tiri ndapostwa ikoko handiona unoona ndikandikuudze chinoitika Madhumbe unoona kupostiwa ka ndikakutora iko zvikakuposta handitika vanhu vari madhairizi ari panapa obva akutuka handiwazviona mangwana paunomuka iwo unofuma wakadonha gumbo herewe aiwa kana unofuma usikaendi kutoileti herewe because taikutuka panapa nezuro ndinoenda kutoileti isu vacho vanga vachikutuka unofunga kuti tinowedzera mari muakaunti here because taichikutuka aiwa kana tiri marombe tonkoramba tiri marombe handiti saka uri kuona zvinadhirika ukuona zvinadhira handiti bona president venyika tinomatuka zvakadii aiwa vanotukwa asi havasi president here havasi president tichingoti vanotibhowa gavaindi hativadi asi vari kungototonga vakagara pachigaro ichocho chenyasha ichocho variyo isi chingopopota tiri kuno kumabhe vari kungotonga saka usabatikane its after all vanokungonyora nekutalk is cheap uri kunzwa Madhumbe talk is cheap kungotaura utoonekwawo Madhumbe itofara kuti vari kuziva kuti uriko ungaita socialite yerudziye kuti unongochungowawata pafacebook usingamboonekwi ukaona uchitoziva kuti kuna Madhumbe uzive kuti uri pamepu uripo uri kuonekwa ukaona vasikasa kuti you must be worried kuti ko zviri kufamba sei asi ndapera basa chandaikumbira ke chandikazokumbira ndechekuti taurai zvenyu musazonditega handiti ini ndakatoenda kufara ikoko ndakatoona ndategwa ndikana ndichifara ndosvika ndoona ndiri kusekwa handiti then kubva ndakomenda ndikati muchida kuona mapictures angu akanaka come to my kupeji rangu then kubva ndabvapo asi ndakazozvifunga kuti ko kwandiri kumbosekwa ndekupi ndo kwandakachizoenda ikoko ndoona headline ndimi muripo matorwa muri palive screenshot handiti imuri palive it's like mamuri kuota asi handina kuzoverenga zvese because ndaenda totsamwa handina kuzomboona makomenti kana kudii handina ndakabva ndabva ipapo asi ndakazodzoka ndikanobhuloka futi ndakabhuloka kublokei ndakavabhuloka vanhu ivavo vakanditega alright nokuti ona zvinoitika kunyogwa havaregi kunyora kuposta havaregi asi usabvume munhu anokutega munhu anenge akokutega bhuloka kana vachinda kunokomenda vachikutuka ngavaindi vanokutukira ikoko kana vauya kufani Madhumbe ka voya voita zvekwako moseka iko zvopera vodzokera vonotuka ikoko usabvuma kuti utegiwe pazvisina basa
Andiona ukona nezuro vaitoti kwaiva inini vaika magosta akawanda kapana patinenge takatobloka vanototumana kwekuzotora vanosiyana mapasword vanotuma kwekuzotora vanouya pana pavotora mapicha vodi voendisa koko kandika but iroro gosti racho kungoti handiko ina handina bva ndakaripinda group line handizvioni ndikawana zita regosti rakaposta iro ndikaribloka rinobloka neoriginal account yaro option yaveko mazuva ano paunonaibloka rinobloka zvese neoriginal account zvekuti haachandioni futi handiwazviona saka kungoti ndichatuma vanhu vanenge vari kuti vambotora mazita aya cheteka tichibloka ese but anyway hatidi kuvabloka because vanotiwedzera manumbers pano maviews vachiti tikuvabhowa kudaroka pana patinenge tine vanhu vanenge vakatimirira panapa vanototida handiona 2 zvinhu zvedu zviri kutofaya tichivabhowa hakuna munhu anodiwa nemunhu wese hausi mari madhumbe haungadiwi nemunhu wese plus ina ndina kuya kuzodiwa nemunhu ndakaya kuzosevha community yangu kuzobatsira vanhu vangu handina kuzodiwa nevanhu nokuti ukada kudiwa nevanhu utoita era jesu chaichai aiporesa vanhu vanorwara jesu chaichai aifamba murodhi achimutsa hama dzedu dzakafa but musi wokunzi kwaichuzai jesu nabhanabhasi vanhu vakati tiri kudambafa ndo chinonzi munhu ichocho saka kungabhoikana nemunhu asingadyi kumba kwako ugobhekana nemunhu usingapika sendi ugotora screenshot yemunhu akagara mumota make ari kuinda kwaari kuinda iwe pamwe izvozvo unenge wakagara mukombi uchitora screenshot yemunhu ari mumota make hautooni kuti pane something is wrong wega madhunda hauti kuona kuti something will be wrong uri kundifollowa uri kundiona you are following me ndokubhowa but you are there you want to see kuti ari kuita nezvei asanondibhowa and then utoona nguva yekuti that means ndakakosha komana ndenge ndakakosha zvekudaro woona nguva yekutora foni uchirega nditore screenshot yemunhu anokubhowa ini munhu anondibhowa ndomubloka kana ndisingadi kuona nditokubloka nditombokuonekana ndinotokubloka ukaona chinondifollowa inhema dzako unondifarira unondida usanyepa ingoti uda unofadza vanhu kugroup uko chete asi iwo chako chako unenge uchitondida because ukutondifollowa uchiona kuti ndikuitei wakazviona sei wakaiwa nepi screenshot wakandiona ka ukatora ka uchiisa malavu nemalikes paikandamwe malavu nemalikes uchiisawo malavu nemalikes asi wave uko komanje uko ukazochinja musambo ukati avanondibhowa saka ngoma ndiyo bhora mberi exactly Lucy kakawandisa munhu wese akauya pana chiti musi wandaiseka vana vai vaiti kosi simeni zvamuri so nice ndikatsaka kakamakanga manzwa kuti ndinoroya here asikana munhu anotouya achiti sisimeli ko ndimi sisimeli vacho koinga muri munhu bowan ndotoziva kuti okay kune kwavakawa kuti vanoroya kune kwavakawa zvohure hwasisimeli uku kwavari kubva uku aiwa ka munhu anozongozvionera saka nchiudza vanhu everyday social media musaitore nemwoyo musaitore serious get to know the person wega ziva munhu wega usahotspotisa kuvenga fani madhumbe because kune munhu ati ndinomuvenga pamwe vakatadzirana vari 2 iwe don't be hotspotted andiona vanhu vakutumwa kuvenga munhu vanhu vakutumwa ndo zvavako unondivengere chii ndakamboya kumba kwako here ndakambokumbira dhata kumba kwako here saka inini ndakati aiwa musanditega itai zvenyu pati dzitai pati don't worry all is well iwo ita yaunoita unoziva mwari zvaunoita vanosimudza marombe kubva kuguruva uchishorwa kudaro uchishorwa kudaro ka iwewe kana mwari vangokurangarira ka favor will locate you and vanongokusumudza vavengi vakatarisa unoziva kuti mwari vakasiyana nemunhu mwari havana kufanana nemunhu wekuti vanoti munhu anotonga chiriro chokuti kwai ndovenga mwari havana zvokuti kwai wati ndovenga munhu kana vada ngokusumudza vanongokusumudza chete hanzi ivo vachiti munobhowa isu tobatsirika thank you Cynthia vakawanda ndivo vari kutobatsirika hanzi naprecious tariroi handigoni nemi vafana vangu ava havatogoni vakawanda havatogoni neni pozita chigroup iva vanoti kwanzi handivafaririka musanyeperweni munhu iyeye anenge achitaura neghost uko kana ari pana anenge ane original account akachitira sisimedika ndokudai nemwoyo wangu wese ndo zvavanoita muzizive izvozvo ene ini tata kuchiziva anenge ari pane original account sisimeni ndimhoro seikani simeni ndinokudai singaiti abva pano onopfeka ghosti rake osvika kuti mai vanondibhowa aiwa kuda kufaisa gurupu enda zvirambidzwe kuda kufaiswa gurupu kuda kungotiwo paitewo nyaya because pakasati kugwa vana nhingikiri vana meli nana maititi kunozotawa gurupu racho rinofa kunotaugwei havana dzimwe nyaya here ndizozivi vachidaka kusimudzira vanhu ndavanyoreka vavanoda ai uyu munhu tinomunda isai marabhu nemalaiki voisa marabhu nemalaiki kwete kushorokodza munhu
yanga iri way yekuti munhu azikanwe but way yacho inongorwadza so handifungi kuti kana Madhumbe uchiri munyuwani uchiri kurwadziwa neFacebook uchiri munyuwani weFacebook saka zuro wakarwadziwa ndakakuona zuro wakarwadziwa ndakambotanga ndichiseka ndikatozoti uyu munhu ari kurwadziwa kau wakarwadziwa zuro wakarwadziwa but chiona manje vari kukusimbisa vari kukuita kuti uve strong saka usabatikane Nezuro, I did not know kuti sangana zvinhu zvakadaro ndotochekiwa ndotoenda ndichifara aitoti kune nyaya kwadzo ndosvika ndoona ndini ndiri kutosekwa vanhu vari kutondiseka kuti vambuya waheri urubuya ndibve panapa ndikabva later oni ndakazofunga ndakagara kuti asi kwandainaro link ndadzoka ona chimwe chinhu chandozviudza ini ndechekudai so unoziva kuti kune vamwe mabhosi anotoziva kuti ndiva nani ariko anotoziva kuti ndiva nani but kana vakauya pano kana ndotovasekerera mucomment section nechitoziva kuti uyu ndinhingi uri kunzwa ndobasa kare vamwe vakomana kuti tinavo vanombobata-bata vachiita zvanenge vachiita kuseriko pamapeji edapo ndechitoziva but ini manje handidzoseri kuti kwainezo ndotosekererana newe because nechida kutambo one day uchazongozvifunga wega one day kuti but naimi zvandinoita izvi andichika ava vakambondikanganisira chiiko ava mai ava mbuya ava sezvo zvitiri vana gogo ava vakambondikanganisira ndongoteki navo musi wazvazvazvakukuomera uchazvibvunza kuti asi ndivo vandotuka vaya ndisingazivi vana mbuya vaya asi ndo because hatina nguva yekukuvatsamwira kai ndakudza nga tisatsamwire usavatsamwire vape mablessings ako usavatsamwire vape mablessings ako usaipinde Facebook nemafeelings ini ndangotaura kuti handidi nanonizva zvokumafira kureva chete ndakangozvitaura izvozvo ende that it works. I don't want to be told about things zvokumafira kureva ona ikoko moverenga ikoko motukawo ikoko mopedzera kuseka ikoko mosiya ikoko kana touya pano toita zvemabasted abroad edu toita zvemaabuse edu pano zvemvenge yedu pano tichiseka pano kana tapedza mopfeka magoso enyu modzokera kunondibhasha ikoko that way 50-50 square hapana nokomplaina animaona ivavo vanenge vachida kukuona kuti ndikamutega munhu uyo akazouya kuintoreact vana vaida kutsvaga reaction yenyu then woseka asi inini manje handina hanzi gurupu riya ini handiride zvachose Michelle, people they go there for entertainment. People they go there for entertainment and but zvakwenda nepfungwa dzako iwewe nelevel nepfungwa dzako nematurity yako kuti wamachiwa kusvika papi, are you benefiting something from there or you are not benefiting something from there? When you go there, are you getting something that is going to help you as an individual? Kana turi kudzoka ikoko wa destroyeka wava toxic zvakudibena nematurity yako handiwana zvakudibena nematurity yako paunoenda ko unodzoka here uri right kana unodzoka wave nemhodzi yeruvengo mauri kana kuti wave nemhodzi yekuseka vanhu yave mauri wawana here something plant yawasidhira watora ukati ndaonawo chakachanyorwa chakanaka ichi chandibatsira kana pasina amen kana chiripo Mwari ngaakudzwe but peji racho really tricky kunyange haro richisimudzira vanhu but zviri tricky nokuti kuudza mwana hupedzisira iwo unenge waisa headline uchiti iyi celebrate handidi nokumuona anondibhova umwe munhu haazozvizivi kuti she is advising you anenge akutotanga kuvengawo anozoona papaya kuti ko munhu wakuvengawo aita asi tingashora here munhu anenge aisa ake posti yake munhu anenge atingashori munhu anenge aisa posti yake aiwa Madhumbe pakadaro hatingashori munhu anenge aisa posti yake tinoshora iye wacho ahakira kuvenga usina kukangandzirwa nemunhu aisa posti achiti uyu munhu anondivenga pamwe zveshuwa vanenge vane bhifu ravo ravakaitana kudhara risina kupera iwe bva waona posti yakanzi ninganondibhowa newa kuti one niwo ndotomuvenga usina kutadzikwa iwe ndiwo nongochitopenga ndiwo nongochitorwara brain uda kuenda kwadhokta vamwe vanotodaro vanenge vasina kuona pfungwa dzemunhu kana mwoyo wake wanyora uyu havana kuona mwoyo womunhu wanyora vanototi shuwa akamuvenga vobva vatotsvaga kuti ndofunga pane zviripo zvaanoita zvakaipa aiwa but chero zvakadaro Madhumbe hazvireve kuti iwewe necho tikakonana chero tikakonana tiri tu hazvire kuti vanhu they must stop following you because ini newe takakonana. It's not like that. Kana isa kuni ndichiza before tiri tu vanoda kungoya kuzokusapota vanongoya kuzongokusapotawo period. Andifa kukuhotspotesa vanhu kuti nokuti Madhumbe zvikazodai handifanga kukuhotspotesa vanhu handifa kudaro.
asangokudaro and ndiri kutaura because varimo havo mucomment section imomu varimo havo mucomment section madiaries vamwe vacho saka tiri kutaura idi kuti vazviwe hello madiaries, how are you? Madiaries vascreeners. Thank you so much for your time. Thank you so much for all right, aiwa nhasi uri right, nhasi wapora handizvapera handitika kwai ndakatira ko wazondinakisa kuti kwai ndakatira kudhilita foto warike foto handisi kudhilitika haungaridhiliti zve hausiri wari ngongo wari posta kuti best way kutobloka vanhu vacho vaisa zvese itosiyana nazvo uende mberi vafare ndizorega kuendapo saka inini ndazvakadhiresa papeji rangu nezuro kuti vasaitega ende vamwe vaive vane tega chinakira vanenge vachida kuti toda kuona madhumbu wacho wauya pano kuti anoita sei vanenge vaida kutsvaga kuseka futi saka vachikutega vanenge vasingakudi vanenge vachitsvaga kuseka zoya akaita sei ati ina ndakaenda pandina kungopopota ndakati muchida kuona mapikicha angu akanaka uyai kupeji rangu muone mabeautiful photos angu havaisi mapikicha havakuisi pikicha yakanaka vanotaimira paunobuda engulu yakaipa ukatogwa pikicha so unozazoita mapikichas zvazvanoita mapikichas unogona kutogwa dzimunguva uri pamumvuri inobuda yakasviba kana kuti yakakuita makala kana 3 wotogwa uri pazuva yobuda wakuita murungu paunongobuda 2 minutes wakaita kunge wakaipa ipapapa ndopaunoti ketye ipapo ndopaunotora votaka kufamba napo ipapo handiona ndo zvavanoita izvozvo izvo havatori picture yakanaka haiwa yakanaka picture havatori because they've got nothing good to say about anybody chavo ivo chete ingori gurupu rekuti vafangomirira zvakaipa zvinenge zvaitwa nemunhu votaura chete chakanaka haiwa izvo havatauri izvo hazvigoni hazviiti saka decision iri pamunhu wega decision iri pamunhu iwe madhumbe ita yaunoita bikira vanhu uchiita zvaunoita izvozvo izvo uchiklina mba mako uchiita yaunoita tatonakirwa zvedu I don't care vaitopopota vanhu kuti what are you cooking ndikati ndobika zvinondinakira chechi ndichifara hangu nhasi ndaichitofara hangu zvakatopera nezuro zvokumafira ende mangwana anogona tofuma izvi zvanona tatotaura mangwana anotofuma uriko mangwana iwe neni pasquare iwe pasaidi ini pasaidi square mangwana titiriko mangwana tisi tikutopinda Saturday tisi kugara waza tisine chimuti mangwana teti chitobvarugwa ikoko left right and center ngavataure ikoko I can spend a year ndisina kuenda ikoko ngavasandishedza ikoko ngavataure zvavanoda ikoko iwe wakatombopinda kuti ndinambovhera ndakapindako because ndozati group racho rakavhurigwa ini saka ndambovhera ndakada kutombopindako ende ndasingatombopindiko madays angu akudhara maybe ndaigona kupinda kunozvidefenda but makwatave hazvichaiti kuti tupinde muzvinhu zvakadaro musati tozoona vatawo zvakanaka vachidii maybe ndopatakusonzwawo kuti vakuita ndoi maybe ndopatikazokonzera kuti ndei tinosapota for now it's not our type of groups anyway tutambire fashion police ndokatinoenda hedu fashion police kwatingatoseka hedu oraiti madhumbe edi bhora rabhuwa nditi orashap madhumbe dode musatuke madhumbe asikana musatuke madhumbe please guys ndakuita here muri kuseka ndine magosa acho munechindonyora kuti dode musatuke madhumbe please musadaro anokufirai munhu ana kufijaira nezuro akatambura asikana akashunguridzika zvokuti ndimoza ndakatanga nchiseka ndikapedza izvo zvanda kutoitawo chivi neni kuseka zvisina nebasa rose izvozvi it's wrong musatuke mai ava vedu way please havana kufijaira vazvizivi vanokufirai chaiko chaiko kaisi saka tobatsira mangwana tika stay tuned mangwana vakadzi mostly muvepo tenge tiri kitchen party. God bless you and I love you so much. Nevanotituka nevatinoboha vaya tinokudai mose. Good night.